Hi guys, how are you wherever you are, wherever you're tuned from? Waswari pano nasi. Thank you, Naku. God bless you. Say kumatimana nyika uko. Tiri kungofara zvedu tiri pamwe kudai, so invite someone. Nasika kwakatotsva cheko nasi chakatsva. Tudambotaura nyaya dzemumhuri umu, nyaya dzemumba idzi, nyaya dzekuroorwa, kuroorana uku tichipinda mumhuri dzakasiyana tichibva kwakasiyana. Wasuri pano all the way from Australia, originally from kubohera uko kubechina bridge uko. Nasi tiri kungopinda pa SIS MELLY papa toda ngotenda Mwari na SIS MELLY nekuti pamukana uno tichitaura nenyaya dzakaita saidzo dzidzi dzinoaffecta upenyu hwevanhu, dzinoaffecta marriages evanhu. Kana uchikwanisa soka zviri nane sometimes kuti udaidze umwe munhu auya zozvinzwira ega, because pamwe pacho kuti uzozvitsanangura kazvinotinetsei. Kana une murume wako futika ngauye panapa ndikumuda pana. Kana une boyfriend yako ndikuida pano, girlfriend yako ndikuida pano, because zvinhu zvetiri nezvazvo zvinhu zvinobata upenyu hwevanhu. Saka kwandiri I don't even take it lightly. Zvinonakidza kana tichiri kupinda mudzimba umu tichidanana zvedu tiri watiri uko, kana zvinhu zvakuzotena into sour grapes. Unosangana ma-surprises. I'm telling you this. Yes, ma-surprises mamwe ari pleasant, mamwe ma-surprises haanyasoita mushe. Saka yes, you are talking to someone aka-experience both sides. Ndaka-experience both sides dze-sourness ye-marriage nema-in-laws. Then ndiri ku-experience futi kunakidza kwema-in-laws. Saka ndakambobva neko kumhunga ikokoko, hakuna ipwa. Ndikaenda futi kuneipwa kwacho. Saka Wasu nhasi ari panapa. Ndoda kuti mungodaidza munhu 1 or 2 chaiwo ka tongoona kuti tingazvifambisa sei. Ndine urombo kuti kuZimbabwe ka anokwanisa kunge kumasikati koko, kumwewo kune dzimwe nyika dzakasiyana tamu dzakasiyana. Kwandiri kunoku ka guys ka it's almost 9:10 manheru, but ngatiregedza ndiuye timbotandara zvedu tichikurukura nenyaya dzakaita saidzo dzidzi. And inini I'm a very real person, handimboiti zvekurova imbwa ndakaviga mupinyi, because hazvina zvazvinobatsira. I want to help someone. By the way, I'm a life coach, I'm a counselor, I'm an author. Zvese izvozvo ndinoita zvese izvozvo. Ndo zvandinoswerera nazvo nyaya dzandinoda kuti nditaure nezvadzo nhasi. Saka handisi kungotaura nyaya dzekuti ndaverenga bhuku, ndinoona nhamo iri kubata vana vevanhu.
ya nhamo iri kupinda nayo vanhu zvinhu zviri kusangana nevanhu zvakawanda mukurarama mukuroorwa uku saka nhasi tiri kuda kuti tikurukure nyaya idzodzidzi so tichimboteerera zvedu kunakidza kunenge kuchimboita mereji ichiri kutanga tichikonamata kuna mwari kuti irambe yakadaro e tichanamata futi neavo vari kushungurudzika mudzimba umu pakupedza ndiri pasta futi saka ininika ame multitasked woman saka ngatikurukure zvedu daidza kana 1 or 2 zvavo shamwari dzavo dzizvinzwirowo dzega tingoti panapa tichikurukura kudai so nguva dzichifamba tichikurukura tichifara tichidzidzisana I'm gonna open up my lines mukatarisa pamusorosoro pepost yangu apo kapo ndaisa phone number dzandaisa ipapo right let's start guys saka nyaya iri panapa nhasi ka nyaya tiri kutaura nezvayo iyi inyaya yema-in-laws right saka what I want you to understand is kana ndikati nyaya yema-in-laws chii chinomboya mumusoro mako what comes into mind a lot of people immediately vanobva vatongofunga zvavamwene right I want you to understand kuti ma-in-laws ka vamwene vatezvara ambuya vasha baba vanonzi chi ambuya vasha mukwasha both sides ma-in-laws so I want you to understand kuti ma-problems anowanikwa kwese kumasides kwese mufaro unowanikwa kwese saka hatisi kuti all ma-marriages ese ari kutambudzwa nenyaya yema-in-laws hazvisi zvatiri kutaura pane vamwe vane ma-in-laws ekuti unotoshaya kuti zviri kufamba sei rudo rwacho rwave narwo so vanongokugamuchira so wotoita part of the family zvinhu zvaakutofaya maakutonakirwa kusvika matozongofa muchitongofara kudaro so zvinotowanikwa izvozvo then koita vamwe wekuti munotoita kunge you are at loggerheads kuita kunge sekuti wauya kutorwa hondo chaiyo chaiyo and yet iwewo watobva kumba kwenyu kuti mwana akatokura achichengetwa akarayirwawo ukatoudzwa kuti enda unoita zvakati nezvakati but opportunity yacho yekuti utomboratidza kuti ndine kwandiri kubvawo ndauya kuzoti ndite part of the family ndauya sesolution kumaproblems enyu amanga muinawo mamwewo ndauyawo semhinduro kumibvunzo yenyu imwe yamanga muinayo sometimes hautombowani that opportunity iyoyo unongosvika uchitongonzi cha kuita kunge wachekwa nerakagomara ogoshaya kuti zviri kubva sei especially kana uri kubva kumhuri kuya kwekuti kumhuri kwenyu wakakura uri mufamily ine rudo vanhu vachidanana mukutambura nemukufara ndokupai example yangu inini those who know me vakamboerenga bhuku rangu iri another chance handiti ndakudza ndiri author those who have read my book munonzwa nyaya yangu imomo ndakakura nchitambura zvisingaiti kubhohera kumutusi nazita kudhuze nekubechina kubridge wasu ndakakura nchikwira miti ndichitambura tichiita kuti nhasi unoiti tinodyei hembe yekupfeka chaichayo nyowa ndaiwana pachristmas pamwe ndisingatoiwani pamwe pachristmas pacho hembe nyowani yanga iri second hand you understand but mumhuri medu imomo nenhamo yedu iyoyo baba vangu vanga vari mahobho inini handitika mai vangu vaiumba hari but takadaroko taifara munoziya kunyasonzwa kuti sadza nemufushwa usina mafuta iwoyo pamwe usina sauti zviri kutofaya ndichiona mai vangu inini vaidiwa nagogo ezini vamwene vachifara zvekuti nhasi mai vangu vari kuno pandanchotaura kuti ndozvandiri kutaura nezvazvezvi vaitotaura panapa kuti chero vatezvara vangu vaisvika pakutotirwira sevaroora kuti kwete nekuti gogo vangu vaishupa but pamwe pacho nerudo rwavaipuhwa naambuya namai vemurume zvaivakonzeresa kuti vabve vada vamwene vavo zvekuti vaida kuvaitira zvese toepoindi yekuti vatezvara vaibva vazoti haiwowo vakunyanya unyope iwowo kuna mbuya vangu inini handiti saka zvinhu zvakadaro izvozvo vana vakakura vachiona rudo runenge ruchipuhwa vana mai vavo naivo vanoremekedzwawo marriage vanoremekedzawo munhukadzi. Let me tell you this. Ndakaita course futi pamusoro pezvo zvandakudza zvandakaita. Ndakaita futi course ye kumusha ezini kuAfrica uko vanoti domestic violence. Kuno vanoiti family violence. And I remember coming here ndichitaura ne family lawyer vandakwana vandikapresenta nyaya yangu panapa ye family violence or domestic violence. I want you to understand kuti family violence or domestic violence akusiri kungorwa kwemurume nemukadzi chete. Anditika a lot of women, a lot of men have been abused. Kuto-abused chaiko ne family members because of their circumstances. Ko-abused nema in-laws because of their circumstances. Take for example,
kana waroorwa nemurume wako tomboti zvinhu zvinoitika ka eventualities and these kind of things can happen. Muri kudanana nemukomana wako and then you are disadvantaged. Nyaya dzandinombonzwa panapa guys kadzinondirwadza mwoyo, munoziva ndorwadziwa nedzimwe and these things can happen to anyone. Uri nherera wakakura uchitambura, then wobva wagarama maybe nehama iri kukuchengeta, uri kukushungurudza zvisingaiti. You get to a point where you think kuti pamwe waneka mukomana kako wotoona kuti inini hangu kakuroorwa panapa zvinenge zviri nani. Ende munhu iye unenge uchimudembera nhamo yako zuva nezuva mukomana iyeye kusvika papoint yekuti anobva afila kuti inini kandiri munyaradzi wako, right? Saka zvinoitika ndezvekuti you go into that family, hauna kupedza chikoro, maybe watomitiswa or things have happened, vamwe vanenge varoorwa havo zvakanaka. But toda kubata dzese because zvinhu izvozvi zviri kuitika mukurarama kwedu. Wopinda mufamily muyamu, do you know kuti family abuse can be very very subtle and very very like obvious. Ine point yekuti munhu anoabhuzwa nekuti haana chaari kukwanisa kuisa pamba ipapo, kuti uisira chinherera chisina kana zvachinacho, nhamo yega yega kwaanobva kwacho kune nhamo, and vanhu vanotanga kutsvagira nyaya zvezvokuti unoshaya kuti zvabva nekupi abuse yacho. Chero chose chawada kuita hapana kana anombotendawo kuti zvauri kuita zvakanaka. Ukaitawo rombo rakanaka unoroorwawo nevanhu vanotokunzisa kuti vedu wechengeta mwana wako, mukadzi wako uyu asikana, nherera yako iyi, votokuisa pasi pehapwa apa, they will put you very close to their hearts. But kune vamwe vakaita munyama wekuti munhu mwana mudiki shuwa anoenda kunorimiswa zikumunda rino zigarden nenhumbu, kuenda unotsvetwa kumusha uko achitambura. Ifamily violence iyoyo. Vanhu vanoabhisa vanhu because vane mari iwe hauna mari, vane zvavainazvo iwe hauna zvavainazvo. Saka pa unenge wakutoita kunge ndiwe musikana webasa pamba ipapo. Okay fine, ndaita hangu musikana webasa, ko kuchitendawo zvandiri kuita havatendi vanhu. People will not do that, havatendi. And that is very painful izvozvozvo. That's the reality yandakadzidza when I was doing course yangu yandiri kutaura iyi ye-domestic violence or family violence, kuti people are being abused but havazvioni because ndi baba mukuru vari kudaro, ndi mama vari kudaro, mama maybe ndi teacher kana ndi nurse or vane mashops or whatever, ndio unenge uchimhanya hither and thither, hapana kana anombokuona. Chero parufu pakanzi pafiwa ndio unotanga kuziva kuti mabhodho ari papi, pakanzi pane muchato ndio unofanira kuziva kuti mapreparations zvako ndezvekumhanya chete, asi anotenda hapana, right? Nhasi ndiri panapa kumiririra munhu wese, handisi kuda kutora side. Munhu wemurume soka kana wadecide kuti wakuda kuroora, ziva kuti chinombonzi marriage chii. Marriage chi. The word of God says, Bible intoda kudependa neBible. Bible rinoti izvoni. Murume achasiya mai nababa vake, onoenda kunogara nemudzimai wake. The man shall live. And usually I say, pana live ukangoisa si kumashure kwacho, wakutogadzira marriage. You live and you cleave. Okay? Live and cleave. Once you live and you cleave, yato marriage iyoyo. The reason why Bible richidaro, marriage is not supposed to be for boys and girls. Marriage is not supposed to be for females and males. Marriage is for mature men and women. Now, reason yanda ndichiti izvoni, ndiri kuda kuti vanhu vasati varoorwa kunyanya vauye panapa. And ndiri kuda kukuona ekusemina ndiri kutaura iyi. If you are interested, go there. Apa ndangotegedza ndikutaura hangu nyaya yema-abuse ari kuitika iyi. Kunetsana kuri kuita vana vamwe nevaroora, vana vatezvara nevakwasha. It's happening on both sides. Ndoda kuti muzvinzwisise kuti this is reality. Kana usati waroorwa, advice yangu yandoda kukupa ndiyo kudai so. Murume wauri kudanana naye, mukadzi wauri kudanana naye, whatever, girlfriend, boyfriend yako iyi. There are certain things. Okay, ndoziva kuti pamunosangana munoda kufara zvisingaiti. Most of the time hamudi kuita zvinokanganisa mufaro wenyu wamuinawo patime yamunenge musangana. Ndo mistake ndakaita iyoyo in my first marriage yekuti ndaida reason ndiri kudaika handidi kuti upindane nedzandakapindana nadzo kana uri wasati waroorwawo, handiti. Ndaida kufara zvekuti handidi kutombotukana kana kunetsana neboyfriend yangu. Saka most of the time chataitaura ipapo ndezvejoy chete. Ndikatongoona kuti ndakuda kuto-offenda boyfriend yangu, ndakutomhanya kuti sorry, handitika. Handina kuwana time yepreparation iyaiya yekuti nditaurawo zvinhu zvakakosha, ndibvunze zvinhu zvakakosha, ndibvunzewo nezvekumba kwake, iyewo abvunzewo nezvekumba kwedu, tinyatsonzwisisana kuti tiri kumboenda kupi, what do you want to achieve. Because mazuva ano I believe kuti munhu it's best kuti uwe what do you call it,
make an informed decision yekumhuri kwauda kuenda, because kudhara takakura tichiudzwa kuti rooranai vematongo. Manje izvozvi zvine nhamo dzenyika dzakasiyana-siyana, tangopararira nenyika kwese kwese. Ona inini ndiri kuno kuAustralia kunoku, wematongo wacho ndinomuona kupi ari wokuSouth Africa. Ndomuona kupi wematongo wacho. Kudhara zvakanakira ndezvekuti waibva watoziva mhuri yacho iyoyo, because maigara maraini mumwe kana kuti mudhuze nemudhuze, kana maenda kuchechi kumwe, or you were doing the same things. Mobva motanga kudzidzana, uchidzidzawo zvekumhuri kuya pamwe pacho unenge utombori maybe shamwari yehanzvadzi yemukomana wako, then mozotanga kutaka distance mbijana because maakuita sei, maakudanana nebrother yacho, but pamhuri pauri kuenda waipaziva kuti pakaita sei, vabereki vako vaipaziva kuti pakaita sei. So inini zvandinobhilivha ini ndezvekuti mukore unoyu akuchisina izvozvo, and sometimes akuchisina zvekugara futi pasina natete muchinyatsotaura. Saka advice yangu ndeyekuti mukomana wako iye waudana naye hazvinomboipa, but garai pasi motaurirana, mozivana mabackground. Pamwe pacho uri kuona here kuti mukore unoyuka mubhoyi ari kuroorana nemurungu, mubhoyi ari kuroorana nemuchinese, mubhoyi ari kuroorana nemuindian, right? And vamwe mabhoyi ese asi ari kuroorana nemunhu wekuSouth Africa iye ari muZimbabwe, umwe ari kuroorana nemunhu wekubhikita iye ari wekubocha uko. Masangana kuHarare hamusi kutombozivana kuti background dzenyu dzakamira sei. Yes, there is time to have fun and then there is time to settle. Ini zvandoda kuudza ndezvekuti time iyaya munenge muchiita dating, anditika period yedating haisingori yekungoita mahyped up, yekungoitwa mabutterflies, ngonzwa kuti itime yekudzidzana, itime yekuziva mhuri yauda kuenda kwairi. Uyo anofanira kuziva mhuri yaari kutora mukadzi. Zvinhu zvakafanana nekuti muchigarisana mukugarisana kwamuri kuita chechi chaiyo inokonzeresa kuti ma-in-laws ako akuvenge. Iwe uchienda kuRoma, iwe vachienda kuJohani masoyo echishanu, woda kuuya ipapapo uchiti Maria Musande muzita rababa neremwanakomana, iwe vachikudza kuti ita michinjiko yako mutatu, ita michinjiko. Iwewe kuti uzotanga kuita izvozvo, kana wakanga usina kutaurirana nemurume wako kuti kumhuri kwedu inini havatombobvumi, kana uda kuuya kumhuri kwedu, ndizvo zvatinofanira kuita izvi. Mistake iri kuitwa nevana vakawanda nevanhu vakawanda ndeyekuti anongopinda rudo chete, mabutterflies iwa yayo, that you don't invest in your feelings. My feelings are part of your investment, but don't solely invest in your feelings. Invest in your future. Future yako ndio yaunoinvesta in. Don't dwell too much on preparing for the wedding. Wedding is one day. Take time to invest and laying a solid foundation for your marriage, because God who instituted marriage akaita kuti iwe permanent till death do us part. Are you sure the person that you are with, you are going to be with that person until death do you part? That's what you have to start thinking about. Ini ndiri kuya panapa ndikuudze kuti usaita mistake yandakaita. Kana waa married kudhara uri mumarriage, ndichakubatsira futi. Andika, I will help you again. Saka I want you to know kuti ma-in-laws ako acho iwayo anombofarirei. Ma-in-laws ako iwayo mapfekero anofarira ndeapi? Ma-in-laws ako iwayo izvizvi zvemiromo mitsvuku izvi nekuzora-zora vanozvida here? Pemu vanoda here kana taoda mufushwa uyu natural hair iyi yamai muzuvai? Vanombofarirei? Chii chinofarirwa mhuri imomo? Zvinhu zvavanokoshesa, ma-values avo avanoti izvi ukatadza kuita izvi, this one is a deal breaker, ndezvipi? Anditika iwo mukwashawo uri kuenda wako unotorawo mwana wevanhu, unofanira kuziva zvavanokoshesa ikoko, zvavanoti izvi, now you are crossing the boundary. Because pane zvimwe zvinhu zviri acceptable, zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukompromiswa, zvimwe zvinhu hazvikwanisi kukompromiswa nemhuri iyoyo, zvinhu zvakavakoshera. Saka it's up to you, kana waudzwa manje wochidecide kuti okay, I will compromise or I will do according to how they want me to do it, kuitira kuti tese tifare. But ukangomhanya kunomitiswa nemunhu wasingambozivi kuti zvakamira sei, wosvika ikokoko iwo hautombodi zvekubika madoro, kumwenda kuruzevha muchinobika mashavi, zvigure muchitamba zvinyawo, and iwo vari kutaura kuti panapa muroora wepanapa ndikoko, right? Iwo uri kuenda mumhuri iyoyo vanonokuudza kuti panapa isusu tobata tunoita muroorasa auya anofanirwa kudya mushonga uyu, anofanirwa kutsvara chivanze akashama first day. Iwo hauna kumbenge wazviudzwa, iwo mukomana iyoyoka, be honest enough, because mukadzi uyu ndiwo wamuda. Anditika
mutaurirewo chokwadi kuitira kuti amake decision yake. Kana kati anozvikwanisa then oenderera mberi, kana kati haazvikwanisi ramba uchitsvaga ko imhosva. Achasanganawo newake anoenderana newake, iwe uchasanganawo newako anoenderana newako. And Mwari harizi benzi, hakuna asina wake. Tanga wakasando wakaimba akati hakuna asina wake, kusanganisira iwewe neni, tese tine vedu, right? Apa I was just trying to lay a foundation yekuti a lot of people havasi kuconsider cultural differences. Kuna vanhu vari kuitwa kunge varanda nema-in-laws because of kusanzwisisana kwemacultures. Unopinda kunoroorwa nemubhoyi we uri murungu, handiti wotadza kunonzwisa zvakamira sei, wamo. Kana kuti unokwanisa kutadza kunzwisisa wanoroorwa nemurungu iwe uri mubhoyi. Ndiri kubata zvese because zviri kuitika zvinhu izvozvizvi. Wasvika ikokoko vanokudza kuti chikafu chako chaunobika isusu hatidyi ichocho. You see? Panapa hatidyi sadza. Kana ukabika sadza iroro varipo, maakutoita friction, maakutotanga kutomakana, maakutanga kutoengana, mapfekero auri kuita maakutanga kutoengana, certain cultural belief systems dzaunenge uchiita uinawo maakutotanga kutomakana, maakutoengana. And mistake manje iri kuita a lot of people yandakaona ndeyekuti instead of you be very open, now waita mistake, watomo mhuri macho hauna kuziva kuti mhuri yacho yakaita sei, wamo. Be yourself, usachinjwa zvauri neumwe munhu, right? Inini what I just want to say is shoko raMwari rinotaura kuna Colossians 3:17 kuti izvoni zvese zvaunoita iwewe unozviita unto the Lord. Everything you do it unto the Lord. Mwari vanojaja mwoyo wako uyu, havajaji kuti wabikira vamwene wako, wabikira vatezvara wako sadza. Mumwoyo mako muchibika sadza muri kuti chii? Kana uri kutuka uchibika sadza iroro hapana ropafadzo yaunowana kubva pazviri, right? Kana unowacherera mvura yekugeza uchipopota mwoyo mako hapana zvawaita, you have wasted your time. Because zvese zvatinoita, let me just read. Inini I want to depend on the word of God. Ndapokudzai kuti ndiri mufundisi wasi mufundisi. Regai ndimboona ndingakuverengera iko papiko ipo papa, tione kuti tingazvifambisa sei. Right. I'm going to read from Colossians 3:17. Let me see how many I can read. And whatever you do, no matter what it is, in word or in deed, do everything in the name of the Lord Jesus and in dependence upon his person, giving praise to God the Father through him. Number 23. Whatever may be your task, work at it heartily from the soul as something done for the Lord and not for men. Zvese zvaunenge uchiita ita uchiitira Mwari kwete kuitira munhu. Iwewe kana wapedza pako Mwari vachati wakaitei navamwene vandakakupa. Hauzivi kuti pamwe wakaiswa mhuri iyoyo kuti utende sevamwene ivavo. Unoona munhu achiita kunge sekuti anonamata Satani neutsinye hwaanenge ainahwo, whether nditete kana kuti ndibaba munini. Kuna mwana anorohwa kana nababa munini mumamarriage, kurohwa nemunin'ina womurume kana kurohwa akomana. Kuna vanhu vane zvivindi, kuita disregard mukadzi weumwe munhu, kurohwa mukadzi wemukoma wako, kurohwa mukadzi webrother yako omunin'ina wako. You see? So iwewe uri papapo ka, I want you to know kuti zvese zvauri kuita you are doing it unto the Lord. But azvirevi kuti unofanirwa kupusa. Kuita mukristo hakusi kupusa. Kusubmita nekurespecta nehonor hachisi chibalance. Mazvinzwa? Hakusi kupusa. Haugari papo uchipondwa uchirohwa. Inini I advocate kuti pese pane abuse ngairipotwe. It does not matter kuti warohwa ndi mai wako, mai vemurume, kana kuti warohwa naambuya, kana kuti warohwa. Report. And imwe abuse, there is one time I'm going to come back here and I'm going to minister on invisible wounds, invisible scars, invisible bleeding wounds. Kumwa kurohwa unotoona kuti ndikarohwa zvangu mbamaka ndinopora. Pane mango mashoko anotaurwa nevanhu anogara mumwoyo mekuti unoshawa kuti nhasi ndoita sei. Mazvinzwa? Kurohwa neshoko rekuti moyo wako unobleeda. Kuna vanhu vari kukomita suicide nekuda kwemamarriages. Mamwe mamarriages achatendesa kudenga, mamwe achatendesa kugehena. Nhasi ndinoda kudzidzisa umwe munhu kuti muromo ngaushande uyu. Handina kuti ita rude, handina kuti ita rough, but be assertive. Handizivi kuti wediroro national rinonzi chi, to be assertive, to stand for the truth, you know. You know, mwoyo wangu unorwadza stereke because ndine nherera dzinondifonera, ndine nherera dzinonditumira message.
mama ndoitawo sei, ndiri kuabhuswa pano, murume wangu ari kusaidhi kwemhuri yake, vese hapana zvandokwanisa kuitawo, ende handina chandinokwanisa kuisa pamba ipapo, vabereki vangu vakafa, ndakamitiswa nemunhu uyu, ndichitiwo ndawanawo munhu anondichengeta, but anondirova everyday, ane magirlfriends, vana mai vake vanotozviziva kuti ane magirlfriends ende vanomusapota, inini ndinongoshandiswa senhapwa panapa. Ndinorwadziwa still because why are you taking advantage of an orphan? Kana usingamudi hako ka zviri nani umusiye aenda ari mupenyu pane kuti azobva pamba penyu aine ziso 1, kana kuti azobva ipapo asisingachambozvi kuti ndoita sei. Oh my god, inini kandiri hangu mupentecosta nenda kuda kutotaura nendimi ndorwadziwa zvisingaiti. It's painful. And ndiri kunoku ndiri kuAustralia, munhu anokudza kuti mother pamabva kuparidza paya matombondidzorawo mwoyo wangu, ziso rangu rakazvimba kudai so ndadhegemurwa nemunin'ina wemurume wangu. Murume wako wacho anga ari kupi? Hanzi ari kuSouth Africa, iwo uri kupi? Ndiri kuZimbabwe. Saka uri kudini kubva ipapo kuti utsvage pekunopotera? Hanzi handina kana kwekuenda, ndiri kutogara panapa because murume wangu iyeyu mari ari kutotipa ndo yatiri kudya tese semhuri panapa, asi muri kurova mukadzi wemunhu ari kukuchengetai. Hazvinakidze. Now ndoda kuti iwewe semunhukadzi, iwewe semunhurume, please chengeta mukadzi uyoyo wawakapuwa naMwari uyu. Mwari chaiye anofananidza kereke yake nemarriage. Jesu akafira chechi. Iwewe semurume handina kuti ifa a physical death, but if it means you have to sacrifice, sekusacrifice kwakaita Jesu, kusiya denga rake uko. Jesu ndiMwari asi akasiya denga rake akadzika pasi panapa, akauya kuzorwira mukadzi wake chechi, akairwira isiri mutsvene. Nanhasi tinotadza isusu vana vesangano, asi Mwari vanoti dzoka chete, ndimwoyo wangu murefu, ndakakumirira mwana wangu, come back, I'm ready to impress you. Saka hazvirevi kuti munomboziva kuti kurohwa kunorwadza here imi? Ini ndakarohwa mbamaka 1. Yes back mbamaka 1 nekwanda ndakamboroorwa kwekutanga uko. Handitika ndakazosiyana hangu nazvo, asi ndoda kutaura kuti handikanganwi neimbama iyoyo because kurohwa kunorwadza, especially uri kurohwa kunzi usataura zvauri kufanira kutaura zviri right. It's not nice. Murume ndiwo wakatora mukadzi wako nekuti unomuda. Irwira mukadzi wako sekurwira kwakaita Jesu chechi yake. Fight for your wife. Usaregedza mukadzi wako achingotaurwa zvakati nezvakati nevanhu. Usaregedza mukadzi wako achitambiswa kuitwa bhora nevanhu mumusha mawakamuisa imomo. Ngaaratidze kuti akava acceptable. Chero dai maka mistake yekuti makapinzana mumba imomomo, musati mauyu Ruth chimbomira izvo, musati makapinzana mumba imo, musati matsanangurirana, ukaona kuti mukadzi wako ari kukubvunzawo nemwoyo wese kuti inini I think kuti mama havasi kufara nemabikiro andiri kuita nyama. Handiti ndo approach asei kuti ndivabvunze, ndiwo unoziva mai vako kaiwewe, kana kuti hanzvadzi dzako kuti dzingataurikana dzosei. Handiti ndiwo unofanirwa kutaura nawo, votaura namai guru kuti mai guru, kana muchibika nyama musaisa zipaketi rese reroiko, mai havazvifariri, isai teaspoon. Handiti iwowo chifindawo newisdom yako uchinamata kuna Mwari, knowing scripture taverenga kuti everything you do unto God. Wochitarisawo kuti ndotaurawo sei newisdom neadvice yaunenge wapuwa natete yaye, woenda wonotaura nawo zvakanaka. Vamwe havatombokuteereri, vamwe havazvinzwa, hazvina iwo usanyanya kubatikana nazvo, usachinjwa nemunhu nokuda kwawo. Dambudziko randinoona rinonyanya kuafekta vanhu nderevanhu vanenge vachigara navamwene vacho. Mastatistics chaiwo anoratidza kuti above 60% dzevakadzi vanogara amwene nemuroora, vazhinji vanopedzesera vaane maheart attack, vaane zvirwere zveshuga, maBP. It's not advisable. Vana imimi musati maroorwa imimi ndosanda kuziva ndiri kudai kusemina muko nditsvagei after this. Haufanirwi kuroorwa usati waredi. Unonzwa munhu achikutaura kuti izvoni pandine ndichiita coaching iyoyi. Saka inyaya yemari ndosaka nyaya iyi ndeyemari kai, kana muri kutaura kuti une wasettled here financially, saka ndezvemari. Munodanana seiko? Musada kunyeperana imi, nhame inoparadzanisa marriage imi, musada kunyeperana imi. Kana mukasaparadzana kufara chako mune musingafari, chinozoita kuti vanhu vapedzesera vakunogara natezvara nana mbuya. Murume mukuru ari kunzi neBible live and cleave, unoona achibva kumba kwamai vake kunogara navatezvara. Zviri kureve izvozvo? Iwe uri mukwasha unoenda kunogara naambuya navatezvara, uri kufunga uri kutei? And you think kuti pane hugenuineness ipapapo?
unotora mwana wevaridzi uchiti ready for marriage, uyo woenda kunomutsveta kuna mai vako nababa vako uko nana mai nini baba munini kugara mumba imwe. How? Guys, don't be fooled. Itori beto yamunenge muchitangana nayo iyoyo. Mabikiro anoita mai vako hasiro mabikiro anoita mukadzi wako iwe. Matsvairiro anoita mai vako hasiro. Zviri nane mukanganisira kungoti vasangofaraniwa hako for a short period of time. Haudi kunogadzika mwana wevanhu mumba imomomo. Oda kutanga kudzidzisa mukadzi mukuru akakura achitsvaira matsvairiro ake, akakura achizora kobhura muzorore wako, wakuda kuti anozora mazorero anoita mai vako for a long time. Endai ikoko kushanyirana kwakanaka, hama dzangu, kushanyirana kwakanaka. Zviri nane mugare muka one room kenyu muchifunga kuti plan number B toita zvipi. Iyi nyaya yekunogara nema-in-laws iyi ngaisvipwe imbwa dzinongere izvi. Hazvishandi wasataura. Hazvitomboshandi, muno destroy ma relationships zvitori serious. Zvandoda kuudza ndezvekuti vedweka vanhu vari kuabuse varoora. Nevaroora kune vamwe vari kuabuse futi vana mbuya. Handitika vana vamwene shona yangu munandiregererawo ndinotaurawo shona yangu chimanyika changu, asi munoziva kuti vana vasikachurunguka yakabudimba ndakadzidzawo kwatsambezvo. Saka ini zvandikuzama kuti ndizvoti unoona munhu achitofara kuti mheno gore rino andisanda nemari yacho, gore rino yandopa ndichazovakawo cottage kangu kana kuti one room kangu kuti muende please don't do it. Ndiri kutokupaiwo advice. Onai zvekuita muri muka one room kenyu. Enda muchinoshanyawo, kushanyirana kwakakosha. Varorawo kune varoora vanouya vane attitude yekuti akangonzwa kuti amwene nevaroora hazviwirirani, abva atongoenda akapika kuti inini vakatongonditi chakati ndiri kuzovati chakati. Hazvinzarwo. Dzikama, uchiri kudzidza mushama wapindawo. Toda kubalansisa zvinhu panapa. Usati because shamwari yako iri kuabviswa nevamwene wotongofunga kuti vamwene wangu ndozvachandiitawo. Let's be balanced. Iwewe do your own discovery. Kana kuti pango pana mai guru varipo vatokupa guhwa rekuti welcome kwamauya kuno motoshinga mai nini pano ndepekutoshinga. How do you know kuti maybe attitude yamai guru vako haisi right? Maybe attitude yamai guru vako, iwewe dzidza vanhu as a person. Learn to understand a person. Wega iwewe. Do your own discovery. Anditi usafurirwa nemunhu kuti uende wakatongopaka, kuti uende wakatongomaka wamwene wako, uende wakatongomaka ambuya vako because vakatungamira vari kukudza zvavari kukudza. Aiwaka unozonzwa kuti vamwene vane favor kana kuti vamwene vanoda nhinga because hauna kuteerera zvavanga vachiita vachitaura, because vamwe vacho vagara vatongoriwo ndururani. Even iko kwacho kwavari kubva ikoko akanganwa kuti she is an auntie who is really cruel and rude. Akanganwa kuti nditete vanotori nehutsinye kune varoora vavo, saka vakuzvitakura vachienda kunoita izvozvo ikokoko. Then vakuda kuti iwe ujoine timu iroro. Unongowadza kuti azvinzwa maita henyu mandudza mai guru. Chiregai ndichimboonawo zvekuitawo ndichichimboastadhawo ndega vamwene avo. Iwewe do the best you can to bond. Do the best you can to look after vamwene vako. Chitochinjanai kuti muchida kuti zvinakeka, chinjanai kune avo zvavo vakagurumwa, vakaroorana havo vakuziva zvavanoda kuita, vakadzidzisana. Ndoda kuti munzwisise chinhu wani kuti muka exchange, inonzi exchange yaya yokuti let your husband have a burden for your own family. Iwewe have a burden for their own family. Kana uri munhu wokuti kudiaspora kwatiri kunoku, ndona kuti ndo imwe nyaya inonetsana vanhu iyoyo kuti mafinances enyu hamudi kuisa panzvimbo one, uye anenge achiita zvake, uye achiita zvake. Iwe unoda kusinika mari behind the back kuchengeta mai vako, vamwene wako havatombozive kuti zviri kubva kupi. Then iwewe manje kana wakangwara, be on the forefront yekuti iwe mama vari kuda kuitwa check up ka, mama vari kuda mapiritsi, mama vari kuda kuendeswa kwachiremba, mama kwanzi kune muchato uriko, shamwari yavo iri kuchata, ngatisavanyadziso, ngatisvagirewo mama kahembe kekupfeka. Handiti ngatidaiso katidai, be a solution to a problem. Be an answer to her question. Maybe havatorina mwana musikana kana kuti vana vasikana vavo vese havana kutomboita zvakanaka. Chienda kunoratidza kuti mama ndauya kuzokuzorodzai, mama ndauya kuzokunyaradzai, ndiri mwana wenyu ndauya kuzokunyaradzai inini. Mwoyo wenyu ngaurege kutambudzika nekuti ndapano. Chizororai, turai befu nekuti inini ndauya pamusha panapa. Be that kind of a daughter-in-law. Ari on the forefront kuda kumeka sure kuti vatezvara vangu variyo happy, vari kuitawo, vari kuwana zvavanodai. Vamwe vanowana zvakasiyana siyana. It's not just kungowana. Pane zvinhu zvakawanda zvavanokwanisa kuita uchibatsira
pamba ipapo, and you see kuti zvinhu zvinochinja. Pamwe vanenge vakatongogara vakatongokumaka vasingazivi kuti vari kukumakirei. Iwewe, the moment you try and the moment you prove them kuti this is not the person that you think I am, inini nditori Gladys, ndakauya kuzodai. And sometimes it's very important to communication, effective communication. Uchienda kune murume wako uko kana uine maproblems auri kuita navamwene, usaenda kunonyeya vamwene vako nemurume wako. It doesn't work. Don't make your husband choose between you and his family. It will backfire against you. Do the best you can, unless, like I always say, I'm a very big advocate against domestic violence. Kana paine violence yakuitika, whether it's psychological or mental, ukaona zvakuramba zvichienderera, you need to talk to your husband with no, this I can't accept. Be assertive, be very, very respectful, and honor them, even your husband, because varume vanenonzi igoka ukada wenda uchipaparika. I always say it's not how you say things, it's not about what you are saying, it's how you say it. Ukaenda uine chiremerera uri a dignified woman, uchinyatsoratidza kuti pane zviri kukushungurudza, I don't think kuti kana murume wako akakuroora achikuda chaizvo angakuignore. Handifungi kudaro. Mukanyatsonotaura amai makadzikama kuti adhedhika, and you find the right time yekutaura, will be a strategic woman. Usangoti bvu pauri kuona kuti nhasi murume wangu haasi kutonzwa mushe, ameno zvamushungurudza basi, ndo musi waruda kutaura kuti ininika ndiri kukumbirwa kunzwa kuti ndoita sei nesituation yakadai yakaitika namama, kana kuti mama vanofona vachindishaudha, kana kuti mama vanodai. So ndine nyaya yakandirwadza yekuti vamwene vanga vari kudiaspora vakasiya vana vavo vachichengetwa nemuroora, achiita zvese mari dzavo vachishana. Muroora ndiye aishandisa yake mari kukavha magepi, asi pese pavaifona kumba kweshamwari vachifonera muroora wavo, muroora aingoenda kunokwira kuodayira foni otanga kushaudwa. Apa asitomboziva kuti kana utomboziva kuti kungotukwa chete, kushaudwa chete, kuchema ukangodai foni haukwanisi kupindura, haukwanisi kuita sei. Zvopera izvozvo mangwana oenda. Musi wanenge vachifara ivo ndopaunoda kuti ufare iwewe. But iyoyo manje inenge yaabuse, because zvikaramba zvakadaro it can give you even depression. It can give you my anxiety attacks, my panic attacks. You cannot neglect that. Hakusi kunzita muroora ka hakusi kupusaka. Kunzita muroora ka kuita part of the family. Saka iwe ukaenda uri dignified, murume wako ari mu right mind, right state of mind, uchiona kuti nhasi he is really loving and caring, enda unotaura nyaya yako kuti daddy mufunge ka, ndo zviri kuitika. Pese pandinodaidzwa unodayira foni paya mama vanenge vachingondituka, handisi kutomboziva une nyaya uri kuziva we here, pamwe pane zvawakakuudzawo kuti izvizvi, because handitozonzwi kuti zviri kuenda nekupi, ndinongoshaudwa ndotosiya foni, kusvika ndasiya foni ana achingopopota. Una zvaunoziva we here, ndotaurawo nawo sei. And sometimes it's very important, kana muri vanhu vari kunana diaspora ikoko or somewhere else, taurai nawo mese muripo, murume wako aripo, kuitira mangwana kana pakuzokanganisika zvinhu, murume wako has to stand. Ndamba kutaurira nyaya yaJesu nechechi ka, Jesu akafira chechi payakafirwa yakanga isiri tsvene. Saka iwewe unokwanisa kunge uchitokanganisawo. Zvipe example yekunge ndiwe chechi, kuti murume wako anofanirwa kukurwirawo uchitori mukukanganisa momomo, as long as you have a teachable spirit. Kana uine mweya unodzidzisika uya unobatsirika, handiti vakaudzwa murume wako aripo kuti mama kaka ndoda kunzwisisa nyaya iri kutaura Gladys, kuti every time pamunenge muchifona muchitaura naye mune muchingomutuka muchingomushaudha, nyaya yacho ndeyeiko? Mukadzi wangu inini stressed, handisi kuzvifarira zvamuri kuita. Varume dzidzaiwo kurwira vakadzi venyu, dzidzaiwo kurwira vakadzi venyu. Ukataurawo nenzwi rakanyatsokusimba kuti mama haufaniri kuita rudhuka, kungotaura chokwadi sezvachiri. Mama inini ndikanzwa hangu kuti matuka futi mukadzi wangu, next time handichatodi kuti utaure naye, because imimiwo muri mukadzi wababa wangu, maakuchembedzana. Ini da kuchembedzanawo nemukadzi wangu, handisi kuda kuti mukadzi wangu anditize panapa nenyaya yekuti muri kugara muchimutuka. It does not work. So iwawa, the reason why I want you to get this addressed is kuitira kuti zvese zvaunoita, mabasa ese aunoita pamba ipapo, matauriro aunoita, mashandiro aunoita, zvinge zvichibvawo pamwoyo wakachena. Because taverenga shoko raMwari rataura kuti zvese zvaunoita, let it come from the heart, because God judges the motive behind what you are doing.
unokwanisa kunge uchitumira grocery kuna amwene wako asi uchivanyeya nemunhu wese waunoshanda naye pabasa kana shamwari dzako zimukadzi rori izvo ndakatoritumira magroceries bla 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 dai ndisitorini ndiri kuhora mari yakawanda kukunda ndiri kuhora mari yakawanda kukunda mwana wao kunyaya murume wako kabisira neshamwari dzako ivo dziri kunyaya here dziri kuya chese changoitika kumba kwako unenge uchivaudza murume wako paanozozvinzwa anofara here zvimwe zvinhu zvanofanira kudzidzawo kana murume wako akudza chakati handichifaririwo and ndiri kudaro because ndakatodzidzawo mai vangu havachifariri iwewe chavanzi nemurume wako handichifariri ndo chaunofarira kuita haisi abuse sam murume wacho iwewe chaunenge wataura kuti ini ndakachidzidzawo kumba kwedu ichi hachina kunaka ichi murume wako yeye haafaniri kuitawo zvacho izvozvezvo zvausingafariri izvozvozvo because makasanganiswa nerudoka zvino kana maakuitirana munhu kana akuudza kuti ndo madiro andoda kuti ndiitwe aya imi maakuita zvimwe hazvishandi vamwene vako kana vane madiro anoda kuitwa ngavataure kani handingafemberi kaini there is no assumption in love zvefungidziro murudo hazvishandi even pamurume nemukadzi fungidziro haishandi taura chokwadi kana usingazvifaririwo ndiudza ini ndoregedza kuzviita kana ndichikwanisa kuzviregedza ndoregedza ndosaka ndati kune vasati varoorana zvakakosha kuti mugare pasi mutaurirane musati matomboisana karing kayake kaengagement ring pamunozotoisa kaengagement ring mukadai kuzoti premarital counseling is too late guys matomake up decision yekuti mauda kuita makunyara manje kuchisiyana because vanhu vachati chii this is the time for premarital coaching premarital counseling now musati maita izvozvo so that you understand kuti ndozozvikwanisa here kana waona havo kuti hauzozvikwanisi handiti then wobva wasiya pachine time you got to know kuti pane zvichachinja here maroorana are there any things that are going to change after maroorana zvinhu zviri mumhuri zvinofanirwa kuteedzerwa musati matombororana unofanirwa kuzviziva mitemo musha umwe naumwe une mutemo wawozve zvino kana ukapinda mumo usingazivi mutemo wemusha iwoyoyoka how are you going to survive you need to have your survival kit with you when you go into that marriage because musha umwe naumwe une politics dzawo unozozvikwanisa here are you going to be able kuti uwe cushioned up you know you can actually know and understand that your husband can fight for you and protect you and preserve you wash you with the word for you not for anyone else murume anochengetedza mukadzi wake murume anoprotecta mukadzi wake murume anopreserva mukadzi wake because anoziva kuti kana ndakuzoda kupinda kuhall of holies uko mukadzi wangu anofanira kunge achiita sei achifara nezviri kuitika kumba nezviri kuitika pano nezvatiri kuitirana pakati kwete kuti mukadzi wako unomusiya akatukwa akakuti ndavedoyo ndaswerawo ndichitukwa kuti wanga waitei amheno ikokoko you don't even want to understand mama vari kundidai so amheno ikokoko pedzeranai ikokoko asi takuhall of holies you expect me to perform zvinoshanda izvozvo it does not work saka ngatidzidze kutaurirana chokwadi vana tete ziva kuti uchaitawo muroora somewhere utoriwo muroora somewhere hazvina basa kuti wakaita inonzi chi unokwanisa kunge wakaitwa hit and run yako ukazopeputswawo nevamwe ukapepwa ukadzoswa kumba uko kana kuti wakaita upenga udzoke ukadzoka kumba uko hazvireveka kuti wakuchishungurudza vamwe because iwo wakaita penga udzoke aiwa hatidaruka chengetedzai varoora zvakanaka tauriranai kana paine zviri kunetsa iwe usanyarara kana uchirwadziwa nezvimwe zvinhu muroora ambuya musanyarara kana muroora ari kukutitai zvisizvo taurai vatezvara ndizvozvo ikoko kwakamukwasha ukoko tauriranai hazvisi zvekuitirana rude kana rafu kana hutsinyi kutaurirana kwakakosha because you are building a family you are building a family haasi mafanizi kaya pane vana vachakura mhuri idzodzo vana vanokura vakuengana macousins manephews nemanises vakuengana because vari kuona ruvengo rwuri kuitika pakati pana ambuya nanaani madzikoma vanani abuse can happen inonzi family violence like I've said before inobata mhuri yese vaya unonzwa vanonzi hanzi ane mari ndiye mukuru pakanzi pafiwa vanhu vese akafacha kudai so zvindopa zvinotanga kufamba haisi right kaya kuti hanzi uchiabusa munhu asina mari yekuabusa maiguru vasinawo chavainacho imi maiguru dzidzaiwo kuita zvinhu zvenyu kana makanga maroorwa musati maitawo zvechikoro chikoro hachisiri cho chega kachinoita kuti munhu ubudirire a lot of things and a lot of people vari kutoita zvinhu izvozvi vasina kuenda kuchikoro
shandisai pfungwa dzamakapuwa naMwari, shandisai futi njere dzamakapuwa naMwari, kuti musazonyanyoita chiseko chenyika chekuti makangogarira maoko kumirira kutsvara chivanze chete. Hapana zvamunokwanisa kuita, hapana zvamunokwanisa kumirira, kungomirira chete. Even chero zvinhu zvakakunakirai, musangotora advantage kusvika zvazoshata. Gadzirisai upenyu hwenyu, shandai nemaoko, pfungwa ngadzishande, tsvaga zvinoita kuti upenyu hwako iwewe hufambe. Kuna vanhu vakawanda vari kuabhuzwa izvozvi vakagara pamba ipapapo because havana kwekuenda. Anditi wakamirira kusvika zvashata usingashandisi pfungwa dzako idzi, usingazivi kuti mangwana pamwe zvinhu zvichaenda nepamwe. God forbid it will happen to you, but ngatingwarei mukurarama kwedu, ngatingwarei. You have to understand kuti when you are getting married, hausi kungoroora murume wako chete ba. You are marrying into a family, meaning you are intertwined with the whole family. Saka how are you going to manage upenyu hwako ipapo? You have to understand that now. Unofanira kuzvinzwisisa iko zvino. Ndoda mbotaura nyaya yana mbuya nanani vari kushanya kunana South Africa uko. Munoshanya, excuse me. Moenda UK uko, vanhu muchibva ikoko uko vanhu vari kusara vachirambana. Ngazvigume izvozvo. Let that stop. Mukaenda ikoko enda munobatanidza vanhu ukama hwavo nemurume nemukadzi, ukama hwavo naMwari ngahutosimba nekuti maapo. Musaenda uko kunokanganisa mhuri dzakagara dziri kufara. Vazukuru izvozvi kune vamwe vasingachadi kana kumboona ambuya wavo because vakaona ambuya vachishungurudza mwana. Imimi vari kudiaspora, murume nemukadzi, tauriranai musati mauisa ma-in-laws, munzwisisane kuti what are you doing? Don't be musaenda under peer pressure. Vana ninge wakaisa ambuya wavo kana vana isusu vamwe nangu wato yake chitatuka ko iwewe hausati watomboisa kana kahwani. Ndiwo unoziva situation yekumba kwako. Kana uchiziva kuti ukama hwangu nawamwene, ukama hwangu nawatezvara kuti hurambe huri pahuri, ngavagare ikoko, ndini ndinoenda ikokoko. Kana zvirizvo zvinokushandira mumhuri menyu, ita izvozvo. Muri kuvavisa vazogara nemi, muchinetsana, muchitukana, muchiita sei vari papapo, vachiona zvavari kuita friction dzese dzato worse because ambuya varipo. Gadzirisai ukama hwenyu nekuziva vanhu venyu. Dzidzanai. Musangomhanya kuendesa ma-in-laws kwamuri ikokoko. Imi muchiziva kuti hamuna kutaurirana nemurume nemukadzi kuti panapa kana vazouya tinenge tichimbozvifambisa sei. Kuna vanhu izvozvi zviva muzvikwereti. Anditika havachagoni kubuda muzvikwereti. Vakada kuonererwa kuda kuita show off nemari dzavasina, vakatora ma-credit card. Izvozvi vari pa-wanted nema-debt collectors nenyaya yekufarisa iyo iyi. Murume wako pamwe zvichida anototya mai vake, anotya baba vake. Zvino vauya manje kudiaspora kuya, imimi mari hamuna. Reality iya yakusinga, pamwe vari kumusha maimbovhara mahwani muchivanyepera muchikavhira. Izvozvi mavauyisa musina kana plan A kana plan B. Maakuita sei manje? Maakutora zvikwereti muchivaendesa kumabichi uko, kumaholiday, kupi mari isipo. Pamwe mukadzi ari kuti iwe zvanyanya zvauri kuita tinozozvikwanisa here? Nini unoda ndite sei? Handikwanisi kuvaudza izvozvo. Makambovauyisirei kana musingakwanisi kuvaudza izvozvo? Ivo vega havasi kuona kushanda kwamunoita. Fanga vari kumadiaspora uko munovasiya vari vega, hamuna kana time navo, vanosara kungosiya mabika chete moda. So vasati vauya vaudzei kuti inini ndine chienda kushifti, ndo mashandiro atinoita kunoku. Handizosweri pamba nendiri kushifti. Saka kana vazukuru vauya munogezesawo vazukuru gogo. Musatya kupinda mukicheni. Hakuna chinoera kudiaspora kunoku zvokuti hanzi kicheni ndeye muroora, handipindimo, handiti sei because munofane nzara. Ibva mavaudza vachiri kumushoko. Musada kuzovarwa nesurprise vakunoku. Vaudzei vachiri kumushoko. Inini ndoda kutaura chokwadi. Pamba pangu panogara paina. Handida kuudza kuti mai vangu vari panapa. Pamba pangu panogara vamwene vangu varipo kana kuti mai vangu varipo, vanochinjana kudai. Kana vamwene vangu vakudzokera kumusha, mai vangu vanenge vakuya. Mai vangu vachidzokera pamwe pacho vanombosangana vari kunoku for a while, then ndozoendesa hwana wacho kumusha. Asi takabvumirana nemurume wangu kuti we will treat them exactly the same. Vabereki vese ivava. Zvandinoitira mai vangu ndo zvandinoitira mai vako. Iwewe, my husband is the only child. Iwewe wotonyatsoziva kuti mai vako vane mwana mukomana iwewe nemusikana inini. Ndotoda kutorara pamakumbo apo. Izvozvi ndikakuudzai kuti so vanhu havazivi, vamwe havatozivi kuti mai vangu ndevapi, vamwe vangu ndevapi. Unonzwa vachidaidza gogo muzuva ndosene kwandakarorwa. Gogo muzuva vamwewo vobvawo gogo mutongoreya. Mai vangu vakandibereka because tinowirirana the same. Hapana chinochinja. Takataurana munhu achiri kumushati kana musingazvigoni hamuwi kunoku because I will not sacrifice my happiness, my joy because of you.
togara pasi nevamwene wangu akasvika pakuti ini ndinoshanda kazoti mashift andinomboita dzimwe nguva ndinononoka kudzoka kumba. Ndosvika vasati vadya iweyo vakandimira roza aiwa mama idyai chikafu musamirira idyai chikafu munoda chii munofarira chii ndovatengera ita izvi tiri ofo tomboendawo girls out toendawo ini nevamwene wangu toendawo kulunch toendawo kupitosiyawo boys murume wangu nekamwana kake nemwana wangu musikana muhombe vosara tomboita zvinhu zvedu tiri 2 tichitaura nyaya dzedu vachinditsanangurira zvinoitika mumusha vachinditsanangurirawo upenyu hwekumusha kwavo things like that. You see, vanofollowa page yangu you see vamwene wangu tichitorwa maphotos tichiita sei tichifara haisi fake because kwandakabva uko ndakavaudza inini ndiri kutaura ndakange ndakamborambwa nditika ndakutaura chokwadi ndo chimwe chinhu chinoita kuti muzovengana nevamwene mukasataura chokwadi. Ndisati ndaroorwa pandakaona kuti murume wangu interested neni, those who are interested ndo bhuku rangu kuti another chance rine zvakawandisa zvirimo iri ndakavaudza vamwene wangu izvozvizvo vamwene wangu vaizvozvizvi kuti mai mwana inini ndiri mvana wasu mvana ine mwana wayo mwana wenyu ari kundida munozondigamuchira here ini ndiri mvana kana kuti hamundigamuchiri monyatsonitaurira chokwadi izvozvi kana musingandidi nokuti ndiri mvana ndobva ndatosiya handidi izvozvo kuzonetsana nevanhu because nditokutaura chokwadi. Vamwene wangu vakabva vatondudza vakati nhai mwanangu saka kukanganisa here kuti wakachengeta nhumbu iyoyo kune vamwe vani vari kuroorwa vachiita kunge mhandara ivo vakabvisa nhumbu 10 saka iwani kuti wakachengeta mwana wako yamhosva. Munoziva kuti inini ndaroorwa nemurume wangu ndakaita 9 miscarriages. Dai ndandisingadiwi mumhuri iyi, dai ndanga ndisingarina communication iri effective kunana tete macousins kune murume wangu dai tisingacommunicate zviri intact, munofunga kuti paigargaremi? Ndo manje paizotaurwa papa kuti ungamirira munhu yachingoita miscarriage after miscarriage 9 miscarriages enda unotesta uone kuti unobarawo here mwana uko kunze uko. Handiti ndingadai ndakanzarwa but nenyaya yekuti ndakataura chokwadi ndikaudza kwanda ndichibva nekwandiri kuenda ndo vanga vakutoti iwe kana zvaakusvika pakadai kasiyana nazvo handiti tinokuda wakadaro. Vambuya vangu inini vamwene wangu inini vaishedzwa nezita remuzukuru wangu, nezita remwana wangu kana ashona yawasu manje nezita remwana wangu inini kutonzi mbuya vakundai, asi ndisina mwana biological mwana nemwana wavo vangu vese vana vakatori kudenga 9 vari kudenga. Ndakazobara 1 kamwana kamukomana panhumbu yechi10 but chandoda kukudzidzisa nhasi ndechekuti iwa munhu ari honest. Kana wakambofirwa taura chokwadi, hazvina basa kuti une mwana here kwawakafirwa yako kana kuti hauna, chingotaura chokwadi kuti inini ndakambe ndakaroorwa ndikafirwa nemurume, inini ndiri mvana, ini ndine mwana wangu kwandiri kubva uko. Vanhu vanofunga kuti wedirororo hanzi rinotoshamisa, harina kana charinotomboshamisira iro. Taura chokwadi iwewe, mangwana hazvimbokubackfire. Izvozvizvi ndakanga ndadaro manje vakazoya vachida kuti pwarapwapa ndovaudza kuti ndakakuudzai ndine mwana wangu ini. Handiti mukati usambogaya mwana wako uyu tinomuchengeta. Nhasi zvazvipi manje John Chibadura? Zvapapi? Makuda kundishungurudza nhasi ndakakuudzai chokwadi. Ndine pekumira and murume wangu can stand kuti makabvunzwa naGladys kuti izvoni ndine mwana wangu kwandiri kubva uko. Asi mi mukati it's okay. Nhasi uno zvakufamba sei? From the first day, let me give you a testimony of what happened. Ndakaudza murume wangu 1 kuti inini ndoda munhu anondida, munhu anondikadhula, munhu anondita sei, munhu anokomuniketa neni, and izvozvo zvazvichinji zvatakaita pamuchato tichikisana paine vanhu vatisingatombozii ticharamba tichiita izvozvo zvinokubhondai. Ndakamutaura handichinji, ndo zviripo, ndo madanirana tinoita. Mai vangu kana varipo ndizvozvo, murume wangu akauya we kiss whatever whenever ndizvozvo. Ambuya vangu vamwene wangu kana varipo ngoma ndiyo hapana chinochinja. Ndizvo takavaudza kuti ndo zvatiri, we are in love and nothing is going to change. In other case, in other ways, we are going to be even better and better, but that brings joy even to them. Zvausingakwanisi kuita taura chokwadi. Wonzwa kuti murume wako anozvibvuma here kuti akuroore usingakwanisi kuzviita? Handiti wotsvaga way yekukavha nayo magepi zvinhu zvotofamba. Ndo zvandanditaure nemi nhasi, right? Saka what I'm doing now I'm now opening line. Kana kuine vanhu vane mibvunzo yavo vanoda kundibvunza panapa, vanoda kubatsirwa, you don't have to tell me your name. Anditika you can just let me pin my number here. Unongofona wotaura nyaya yako tokubatsira panapa because tiri kuda kuti zvinhu zvifaye mudzimbamwe, tiri kuda kuti muwirirane nema-in-laws enyu aya, mufarewo kani. Manyanya kuchema vanhu imimi hazviperi neiko zvinhu izvozvo. Asingadi kufara ndiani? Ndo zvatiri kuda izvozvo.
right. So ndiri kupina nhamba dzangu, ndiri kupina company yangu where I do my coaching. Vanoda kukochwa, vanoona kuti nyaya dzavo dziri too sensitive and intimate, you can munokwanisa kundisendera message kuwebsite yangu. Ndiri kupina ipapapa website yangu iyo, kana message kufone number yandiri kuisa iyo, then tokurukura toona kuti tokubatsirai sei. But advantage iripo manje, kana ukandibvunza mubvunzo wako panapa usinganditauriri zita ka, ndinokubatsira for free. But kana wakuya kukambani kwangu, wakuya kubasa kwangu, unobhadhara, right? Saka usanyara, uya mubvunze nyaya yako panapa, utauri zita, ndokubatsira zvakanakanaka. Right. Saka nhamba dzandaisa idzo ndapina nhamba idzo. Kana muchida kufona, feel free. Toona kuti tobatsirana sei. Regai ndoona kuti kuna vane mubvunzo here yavatumira kunoku, but we just need to speak with one voice, be assertive, be you. Usachinjwa nokuda kwomwe munhu, but pane abuse hatisi kumirira izvozvo. Ndiani uyu? I am chara. Uya ari kutovhunza zvako kuti makadi uyu. It's okay, ndinofara mwanangu. Whoever, yeah. But kana muri pane anoda kufona nhamba ndidzo idzodzo. Kana panoda kubvunza mubvunzo nhamba ndidzo idzodzo. While I'm waiting, I think I've talked a lot. While I'm waiting, let me just see kuti pane ane mubvunzo here. Right. Vada kufona fona. Ndoerengawo message yemunhu ari kuti hanzi ini ndodzorera ndikarohwa. Right. Vada kufona fona itione nhamba ndo dzandapina idzo. I'm trying to check. Right, yeah, ndiri kuerenga. Kuna vana vamwena vakanaka zvokuti vanokuda zvokuti unoshaya. Zvandiri kutaurira kuti my first marriage was just hell on earth. Asi H2E, but ndiri kutaura chokwadi, I did the best I could. I was never rude to anyone. I did the best I could. Financially, I supported when I could, to a point where after that manje, makambonzwa shoko rinoti vanhu vanozoona kunaka kwako sisipo, but it will be too late. Asina nasika, vanotondipa enough respect because vanoziva value yandakapinza mumusha mavo ndikasiya. Anditika asi haudi kuti iwewe wozobvonyokodza wosiya watukana nevanhu woita sei mangwana kana zvawazobva vanhu vanoti razobva. Unozvikanganisa ndatichi everything you do unto the Lord, because that's where your blessing comes from. Inini when I did what I did, ndakabva mune zvakanaka. Handingakudzi nyaya yacho iri too deep. Anenge atenga bhuku rangu achanzwa zvakaitika kuti ndizobva. It was beyond. Muri kunzwa? Kana ndichikudza kuti beyond, it was beyond. Haisi tombori secret iyoyo. Zvirimo mubhuku mangu umu, it was beyond. But because inini ndakaramba ndakabatirira pamuchinjiko waJesu, I'm in good books with my ex-husband. Zvoti tinototaura nyaya kutoseka, kutoita majokes kuseka. Because ndakanga ndichishandisa wisdom yaMwari. Rudo rwaMwari handina kururasa. Regai ndidaire nhamba phone iyi. Hello, caller? Hello, Sis G. Hi, how are you, darling? I'm good, thanks yourself. How are you? I'm blessed, thank you so much. Thank you. I'm calling from South Africa. Oh, yeah, thank you. Move on the Sis G. Yes. Yekuti unoona munhu waunosangana naye. Mwana wangu, bad thing. Phone yenyu iri kukatakata. Ndiende pani network. Please do that. Okay. Guys, are you hearing what my beautiful lady is saying here? Can you hear her? Even one thumbs up, kuti ndizive kuti muri kunzwa. Otherwise, I'll have to increase volume. Zvakakosha kuti munzwe zviri kubvunzwa nevamwe, because you never know. Mangwana unokwanisa kuzangana neproblem iyo. Unenge watoonewo kamutakitiki kako kekuti uzive kuti zviri kufamba sei. Saka taura henyu my sister, muri kunzwa here? Just one thumbs up, one thumbs up. Can you hear? Yeah. Makundinzwa. Okay, yeah. Makundinzwa here? Yes. Okay. Ndati unosangana nemunhu, wasangana nemunhu wako unenge wasangana naye wadana naye. Womuudza kuti I'm coming from I've got my past, I've got my kwandiri kubva. Ndine mwana wangu, but munhu
but munhu iyeye anozokutenera back anenge akutokutuka about kuti iwewe ndakakunda uine mwana wako, but iye not knowing kuti anenge aino vana vake, but anotokutukira mwana wako iye. So how do we work on that? Kuti inini mafamilies angu, they love you, but I didn't tell them kuti utori no mwana wako, utori wombana ine mwana wayo. Saka inini my response to him, ndomutukawo ndichimuti iwewe kana iwe wangu usina kuudza hama dzako, iwe ndakakuudza, iwe utori wombana 50-50. Right, okay. Shirega, ndoda nzisa nyaya yenyu mai. Rega ndinzise ndite recap just in case kuna mwana vari kuti hanzi it's breaking. So my sister here is saying ane mukomana wake andizviti amurume here. Ane mukomana wake akamudza kuti ndine mwana wangu. But iye ndizvo here. But iye mukomana haana kuudza vabereki vake kuti iwo une mwana. Anditi ndizvo. Makarorana here muri mukomana nemusikana? Mukomana nemusikana. Saka uri kugarirei? Aiwa, handisi kugara tese, but ndiri kutokubvunza wanzwa zvandataura here. Ndati kana ndichiti uri kugarireiko zvakafanira kuti uri kumirirei. Why are you wasting your time? Ndosaka ndichizomboda kutaura nechichirungu. Why are you wasting your time? Ndiri kutokubvunza ka? Things maybe it will work out. And so uri kutaura wega panapa zvauri kuudzwa nemunhu iyeyu. Why is he not telling his parents that you own mwana wako? Right. The situation I don't know. Iweweka, I wish I could coach you. Uri kunzwa? Wazvidzikisira value kusvika pa0. Uri kuona kunge sekuti mukomana wayo ari kukuitira favor kudanana newe. Uri kunzwa? Ndozviri kuitika. Nekuti wewe une mwana wako unobva watoona kuti at least ndine mukomana. Muupenyu hamuna at least. Danana nemunhu who cannot do without you. Kwete kudanana nemunhu who can do without you. Did you mazvinzisa resisi wangu? Usafila kunge sekuti uri kuitirwa favor. Saka manje woti hanzi hey chichi kuswera muchitukana hamusati matombororana. Munhu ari kutanga kutokuabuse psychologically, mentally, spiritually, intellectually, is challenging you in every way possible. Wototanga kuita depression apa musati matombororana. And iwewe you were honest enough kutaura kuti ini ndine mwana. Iye ane mwana wake? Ane mwana wake tu. Saka manje iwewe wako ndiye mwana asina basa. Mwana shamwari yangu. Mwana vana ava vakauya panyika 1 pamwe nemamistake 2 pamwe nekufirwa 3 pamwe nekusatoziva kuti tiri kuitei. Mwana kana maakutopinda mumarriage maakutofanira kuziva kuti mune wati ane vana 2 one 1 maakupinda marriage iyoyoka maakutofanira kuziva kuti mune vana 3. The fact yekuti ari kutoshandisa mwana wako sechituko, using your child as an AK-47, gidi rekutokufura naro kudai. So how do you feel about that? It's truly speaking. Yes. Kushandisirwa mwana wako wakaita 9 months ukaita unge uchafa uchirutsa, ukaita BP, ukaita C, uchibara mwana wezvichida, pamwe wakatobara uchishungurudzwa nemurume wanga uinaye, kana kuti pamwe wakatizwa ukasara kubara wega kubvira pafuture kuti pane chii. Ndiye kushandiswa segidi rekeni yekufurisa iwewe manje. Iwe muka munin'ina wangu, muka. Uyu munhu ndiye afanira kunge wakasiya kudhara kumuudza kuti ndatokuona kuti 1 hausi kuisa value pandiri, 2 hausi kuisa value pamwana wangu. It's all about you, right? Saka kutadza kwangu kune chine chekuita nemwana wandinaye uyu. Apinda papi ndakakuudza kuti ndine mwana iyeye. Iwewe wakundoona kunge sekuti uri kunditira favor nekundida. No, I'm not tolerating that. Ndide because unondida. Nesanzu rangu iroro. Anditi wanzwa maybe wateerera ndabva. Wanzwa ndichitaura kuti ndakasimudza. The moment I saw kuti my husband was interested in me, my husband now, ndakasimudza phone ndakamuti ndoda nhamba dzamai vako and ndiri kuafonera izvozvi just in case ka excuse me, unozokona eva namai vako. Just here, let me have a bit of water. Ndakamudza kuti ndataura namai vako izvozvizvi, iwe usati watombowana mukana wekutaura nawo. Ndivabvunze ndega kototi hanzi chichi. Ndakavabvunza ndiri mvana, ndine mwana wangu, mwana wanyu ari interested in me. Mwana wanyu anambobvira amitisa kana achitaura chokwadi, anambobvira amitisa, anambobvira roora, asi ari kuda inini. Ndine chii? Ndine mwana wangu.
munozondida here madiro amaita munhu asina mwana nemwana wangu. Handina mbomira kuti hanzi inini handina kuudza vabereki vangu kuti chichi vaudzeka ko uri kurambidzwa vaudzezve ko zvichapera sei oda kuti ndivige mwana wangu ivo vako ndichachengeta wangu anozorarama sei atadzeko mwana wengirozivo zvayo yakaiswa panyika pano naMwari wotoswera wachigarira munhu achikuudza maratarata iwaya ndo kunonzi kuabhuzwa kwauri kuita ikokoko. Abuse akuswera wazvibhakera wazvinzwa mentally zviri kutoshunguridza izvozvi zvichida kana neshamwari dzako unototadza kutodziudza because zvinhu zvinokudya mwoyo mangwana wakatadza kushandisirwa mwana sechituko. That's really unfair and it's ridiculous. Ukashingirira kuroorwa naye munhu iyeyoyo uchanditsvaga after 2 years iwe. All right, thank you sis Jane. Ndozaura nimimixere. I love you. Bye bye. Thank you my sister. Thank you. Kana pana nemubvunzo wako bvunza because ndiri panapa hapana chaunobhadhara. Tiri kubatsirana pano paSIS MELLY's diaries panapa. Take advantage and just ask your question. Timboona kuti pane avari apa they are just agreeing zvavo. These ones who are here they just agreeing. Kana pana nemubvunzo guys bvunzai ka tinzwe kuti tikuenda kupi otherwise ndinenge ndakutozongopedza hangu. Right, chandoda kutaura ndisandaenda panapa ka forgive but shoko raMwari hariti forgive and forget forgive zvinoreva kuregerera asi ukasaziva chauri kuregerera ukanyepera ukanganwa kuna chinonzi forget. Kana ukaiona vhesi iyo undipe because if you forget I always say life will teach you lessons as you continue to move forward. If you do not learn from the previous lesson that life taught you, life will teach you the same lesson that you neglected to learn from previously. Saka kana uchiregerera haungati ndakanganwa haukanganwi but true forgiveness unoifila kuti yapo because kana nyaya yakaitika ikataurwa nezvayo nhasi hauchanzwi chibundu chaicho chipaurapo. No matter for the enabling grace of God to forgive, it does not mean to say you need to forget. Hello mama makati zvenyu. Tiripo hedu makadi. Ndiripo hangu andikuteerera chirongwa ndakavata hangu masikatani. Blessed are you my dear. Yeah, thank you so much mami. Oh, thank you so much. Inini ndiri musikana zvangu. Pekutanga apa ndakamboroorwa ndikazobuda mumba ngekuda kwekuti mwamuna wanga wabva akashaya. But marriage yangu yandakapindana ndaiva mudiki chaizvo bva mudiki. Asi kuna namwene kwandandiri ndakatambirwa ngerudo chairwo kubrono kuti amwene I understand kuti uyu mwana mudiki. Rufu wakazongokanganisa haro kaita madzongonyodze asi yangu iri pakuti ndakadzokazve ndikatanga kutowo kuti murume wapa asi handikambogari ndakadaro ndichiri mudiki regerai nditsvakeona murume. Ndakanga ndisina hangu mwana but takangoroorana for 6 months but murume ndobva aurayiwa ngobva apashe. Zvino ndakati ndakara hangu kuno kuSouth Africa ndidosangana neuna mukomana. Mukomana kwakubva kuti ndada hangu inene ndikati hazvinombonyangaraba. Turudana bambo imwe tinenge tinoita 3 years gari turudana. Nyangu iri pakuti uyu munhu uyu wandau imwe ndaibvuro mutaurira zvetse handina chandaimbosiyaba. Ndakabvuro kupinda murudo ndirebvurori ndakanyura ngemakumbo ngemakumbo yaya ngemakumbo ngetsoka zvese. Handina chandida kubvurombosiyaba wandau munhu ndakandobvurodoti kumbati zvese zvetse ndikurukura ndina mutauro kuti ndinenge ndakaorwa ndinombobvura ndawanzaba mukuona manje. Zvino inene munhu ndaibvura kuti ndaona munyaradzi diko ndiye munyaradzi hapana shinama ende wandau imwe hapana zvetse zviro zvetse aibvura ndiitira mukomana uyu. Yepanoi
tapinda mugore rino manje 2020 ungati 2020 gore rejambwa chairo rino rakashata mwangu arinombonaka ba zvino mukomana ini ndinozoona tatopinda muna naJanuary munhu ungosi watochinja watoita unge shato ine aikakasi ndozvipi aizve ine kumba kwabereki ndatotozikanwa vanhu vatotondiziva kuti kune musikana wanhingi uko inino kwedu kumba hama dzangu inene dziri kure hazvo kuZimbabwe kweyo manyika uko inonda ingotaura kuti handine munhu wandofambidzana naye tishati tiuye kumba tidaonekwazvo maiyo munhu ukuzotsanduka kubvuroita mutsandukwa chaiye wasanduka arikodododidiniko asanduka rudodiniko uri kumbodini inene manje zvingoitika ndezvekuti izvezvi ndiri kubasa ka iye anenge ari kubasa ungochaira aya magonyeti kaya inene ndiri chindi inene ndiri madhundo angu kandiri kuno kundingoswera pabasa ndingogarapo svondoretse muswere Friday ndibuda ndienda ipi ndienda kumba zvino tingososangana kuti muswere Friday Saturday Sunday tiri tedze zvino una muswere manje ine ndakabva ndati sinzi hangu Friday inorekera ndiende kumba wandau kwatubvuroenda kumba hama dzangu mungonyepa dhuma munhu udovharirashe nyamba ini ndandatomufonera ndimudza kuti ndikakwanisa kubuda ndichikurumbidza ndichasvika ngekumba kwako indairenda ndingorenda kwangu yonorenda zvinotaigona kuti asvino tinenge tiri kumba kwani kuyake kana kuti kwangu ino muswero taifanira kuenda kumba kwashe manje ndobva ndivhara kwanzi ndinenge ndiri kubasa utsakauyeba zvandinenge ndiri kubasa chichi ndingozokutaurira kuti uye kana muswere Saturday muswere mugoverazvo gobera ine ndini kosenyi nhasi watutaura zvemugobera ka uri kungokundivhara ngei even conversation yachoka kubvira makuseni ndanga ndabvayo noti munhu uyu ngosane sharubho kungonzvenga wanga usingaonere kuti kungonzvenga kwako chiitwa pa pena pachaomboni barima rinovhurovhura aizve makanga makati tinya saka kana nzee nekuzwa zvese unewabheswa zvimiti munzee yaya kubva mati tinya kupinda zvese ngemakumbo ngemwiri wese kuti yaya tikasaseka tingofa tikasaseka ine muswera Friday yobambo imwe ndikati kwandiurandizwa ikweyo kune rekerai ndiende ikweyo kwazi hanzi kwadzinorohwe matumbu ndokwedzinoda kumhanyira ikweyo munzira ndakatanga ikweyo maiyo mai musanditaurire mashe muswera uya ndina kana chandakaona ba ini ndini munzira inene munzira makasangana ngei maiyo kudaiso ndiri kutoti handiri kuenda kumba zvino pagedhi pacho manje ungomira kuti ivhurirwa manje ndakaona pagedhi padotwasei padovhurwa muridzi pamba ipapo pangorendo aitopindwa aibva kubasa zvino ndakabva ndangoita rake kuti muridzi pamba aitondiziva bva ndangoti kuti gedhi kwedeka tiipinda takaterana nemota yemuridzi pamba ini ndienda kukoteji kwaitara rangu baba boy ndisvika mai mwana baba boy aikona kutaura vanhu vari muswinda havana kumbopfeka muswindi chaiwo mutswindi musinombopfekwa bakubvira kuti svupu maiwa musanditaurire bani ndakabva ndakwira bp ndikati yenaro George ndikanda pesi patsi ndiisa hazvina kumira musheba kwatobvira kutanga kunerana ngemunhu kunera munhu makanera wese musikana zvodobva vati ndiri kudaiso musikana neni nandisiri kumbodonera musikana ba ndaibvira kuda uyu chiregai ndikutaurirei makagona manje asi zvandoda kutaura ngezveudaiso kunera musikana kupedze nguwa ndanga ndichimbotaura papa inini hangu ndinoite zvekuparidza yaya saka ini ndinonyanya kuda kuteerera zvinotaura shoko ramwari rinoti he who finds a wife has found a good thing. Murume ndiye unotsvage mukadzi handiti
endi kupondana kunoita vanhu kuya zvandinoona pasocial media vanhu vachidamburana nepakati kubvarurirana mabhurugwa kudai so muchirwira nemurume ndimakapata kupata uko iye handiti aiwa ukana kuri kurowa rowe murume wako kana une simba rekurowa kana uchizviti unozvigona rowe murume wako kana utaurirana nemurume wako anyway kurowa akubatsiriba iviolence kai haina zvezvinombobatsira asi kuti pamwe unenge wazonyanye kushatirwawo wongozokundwawo nehasha woyo asi inini zvandinoda kutaura advice yangu ndeyekudai kurowa vanhu kupedze nguwa vatokuratidza kuti havana hanya havakurespect ndochekutanga uyu mukadzi uyu wedha akanyeperwawo kana kuti akataurirwe chokwadi kana kuti maamuri pabarika murume ndiye anozive chokwadi ngekuti he who finds a wife has found a good thing ndiye anotsvaga murume ndiye anotsvaga munhu unless muri makamutsvaga kana ari akakutsvagai handiti imuchiti ndaonawo mwawe munyaradzi wangu zvino hunyaradzi hwacho huri papi munozonyadza ko mukazobatira henyu chirwere kunyaradzwa kwacho kwapapi manje wanda umtsadaroba chinzwai zvandotaura mama ndochirekete chokwadi ndimbaibhuye gwinyiso yangu yondobhuya panapa ngeyekudaiwo makawanirwe nyasha imimi ndio gwinyiso yacho makawanirwe nyasha chinodiwa panapa ngechekuti endai henyu mochekwa muonekwa kuti utano hwenyu huri right here mopfurire mberi noupenyu hwenyu pamakatombofara musati makuziyapo zvakatokwana munhu hanzi shiri nemuriro wayo haidi hayo haisiba kunyanya pakuti munhu unombasvike pakutonyepa kuti usauya usadai kutoratidze kuti ane zvaanoziva zvaari kuita achisi chinyowani bachi mukada kuzozvitsvaga munoona kuti mugariro wake munhu saka chakakosha imini chakakosha zvikoshese inini papo ndinotaura zvakasimba ipapo zvikoshesei ende mobva machigeza kugeza magezero amaigezai kana mamusingambogezika nyatseugezai akasangana nemi anyase kutoona kuti munhu uya watoonane kubva pandakamusiya wanane gezai zorai mafuta enyu kana kanyarika hembe ke $10 nyaso ainai mochena mototi mwari maita henyu musachachituka mwari ba itai kuti mwari maita mandiratidza because matoporeswa pakutorwara mwari munamato wangu ndokuti pamunotariswa muonekwe muri mutano mupfurire mberi noupenyu hwenyu iri benziri hapana kana chekutombotaura naro hapana kana chekunegotiate hapana siyai munoziva kuti chinoda kufa chinoingira chinoda ndoda kukupa example handidi hangu kuti nditaurire mazita babati ndine hama inini handiti ndine hama yakaite hasha ikakande buwe kadokodoko kabuwe yaya kabuwe kadoko kekundoda kudhinisa kuti ndimbodhinisa kumusanayo ndimboti wabhamusanawo munhu wotiza kwakufa wakafa mazvizwa zvanditaura ndati wakafa munhuyo kabuwe kadokodoko kekuti kana mapurisa kana vanhu vakaite postmortem akasikabuwe kekutomboti ukarohwa ndiko unowaba kwakutoona kuti zuva rake rekufa ranga asvika asi kuti satani anga achitsvage iwewo kuti uzonzi ndowakadini wakauraya izvozvizvi munhu iyeyuyu ari mujeri because akauraye munhu asi mamuzvionera kuti pakapinda satani pakabvurofamba satani diko munonoti dhegu tsinga yapahuro apa ngehasha munhu dhizi makaroorwa here amuna chemuri kufira chikurowe boyfriend kufire izvozvezvo uyu mukadzi munokwanisa kumurowa kuti uyu murume handingamugoni morowo mukadzi pamwe akanyeperwawo kana kuti ihurewo haro rinototi ndo basa rangu amuzviziba uyu ndiye ndururani murume uyu ndiye munofanira kudhira ndiye murume uyu mapedza naye mosiyana nazvo kwotodhira naye kuti hausvikirwi pa mukoro uno uchiriwo kuti munhu unoitwa izvozvo irakumai atombori murume haungamhanyi hako ba kana ari murume unomboti ngatitaurirane chatakashaisha chii nditaurire ndigadzirisezve mombozame kugadzirisa boyfriend yaya gezai kugeza nyase kugezai asi maiyo inzwai munzwe nyaya yangu izvezvi pane nyaya yangu ndepekudaiso kubvira mutswere iwoyo handinozombobvira ndada kudanana nemunhu asi izvezvi manje patineuna haripo zvino manje uyu tingogara nyaya yedu isusu manje kukara tiri netsana kuti ngeiwo ushine kahunhu kaikaika kasoitika kupasti yako kauri kuunza muuyu zvino inini munhu nemaitiro acho kuti ndichaona kuti rudo chairo nderungai turavhu chaiyo ngaingaika handichamboziva kuti zvingotibvurodidini yaya
yaya chimbomirai ndoda mbopine nhamba dzangu mirai tione pana vanhu vanenge vada kufona ndakanga nokupine nhamba mirai ndidzipine tione dziripizve dzichipoerapo tipine tione kuti zvakamira sei kuna vamwe vanenge vada kufona asi kuti nhamba dzafamba dzaendepizvewe nhamba dzaendepiko zve ewo regai ndinyorezve nhamba iya regai ndinyore kuna vanenge vanoda kubvunzawo zviro zvavo tidaiso 864 right +61 yeah guys you can use that number there +614056 that one chiregai ndipine tione kuti ndapina sorry guys ndandisina kuona kuti handina kupina ba ndapina manje regai ndibve ndanyora panapa kuitira kuti kana paine vanodawo kubatsirwawo pane rweseri vane nyaya dziri too sensitive munouye kuwebsite kwangu uku another chance life.com.au mofollowe mainstruction ikokoko gandono ndinokwanisa kupina here ndiono ndokwanisa kupina here apeno kuti zvinoita here kupine nhamba mbiri one time handichaziva manje papa okay alright aizve no regai tipine nhamba okay mamuchiti madini zvadini chitaura chiti gaga itai kuti gagaga vamwe vapinde mati kudiniko inene zvezvi ndiri kuda kubatsirwa kuti ndidini pane wandiri kufambidzana naye because ungosiya ari kuratidza serious but inene handiri kuzamba kuti rudo chairo like true love munhu ari kupromisa kuroora ngomuona nkenye so munhu ari kupromise kuroora uyu koika zvamunofanirwa kuita akomana handingaiti premarital counseling panapa kayaya akomana but best munhu uyu munofanirwa kucommunicata nemunhu wenyu munofanirwa kutaura nyaya dzese nemunhu wenyu handiti then chakakosha ndechekudai so dambudziko handiri muri kuona kuti once bitten twice shy chandiri kuona apa manga muchirarawo futi nemunhu yangu kutanga uya mairarawo nayeka handiti kuchaya mapotoka ikoko handimaziva kuti kuchaya henyu mapotoka mameita right makamboende pamusika mukaone mengo dzakati chee dziya mengo dzakazare pamusika kana madomasi regai nditaure zvemadomasi matimati aya makamboende pabechinafu paya kana pamusika wehuku paya matimati ayo kwakumbati munhu akaungaridze matimati ake ari kutengese matimati ake iwewo koti pfacha uri kuda kutenge matimati edhora kwakubate matimati $100 uchipfonya uchindonyera nezvigunwe uchitsveta uchidaiso iwe uri kuda matimati edhora kana dziri mengo dzakusvika kaizvozvizvi kunoku wamwe taakutorye mengo koti rume itsve rume koti ndiri kutsvaga isingawawi ndizvo here kusiya watemenda mengo dzaanhu kutemura mengo dzaanhu ko achada kuziva kotenga ochizoti ko zvafamba sekoti grade wambobve pano ndiyo warye mengo idzi wanga wachida kutsvaga kuti isingawawi ngeipi mai mwana munotore mengo yenyu tora yakadaro munongotarise kunze kutsvukira kwekunze kwemengo ndo kwamuchatongotrasta kana mukazoona ichiwawa mberiyo moise tusauti kana tushuga meno muri kuitwa hwemengo akoma muri kuitwa hwemengo muri wakomana mazuva ano atokuvhura kuti tishambodanana munhu usirumbomupa bhinzi izvozvo zvokutekenyurwa baked beans dzenyu mechitekenyurwa muchivhurwa kagaba kenyu zvokai rambai ndo saini yekuti munoona kuti munhu unode kuroora ngauite serious mutaurire zvandanditaura zvese zvananditaura zviya taurai nyaya dzinovaka nyaya dzekumba kwenyu imimi nekwamakabva zvakaitika kwamuri wotaurawo zvamuchaexpecta kumba kwenyu nezvaanoexpecta kwenyu zvinhu zvamunoda kuzoitirana masangana mari dzenyu muchada kuzodini moda kuita vana here at what stage mari dzenyu dzinoda kubhajetwa sei muchitaura zviro zvenyu zvine musoro izvo zvanastonyeni izvo momborongedze pasaidi izvo vari jona havana izvozvo bawaso
asi chionai vangani izvozvi zvakagarika nenyaya iyoyo vangani? Ndatenda hangu mwana wamaiyo. Matimati akatekedurwa anozodiwa ndiani pamusika? Ungamaru madomasi kuti ndoda kuti rinobude supu kwayo here zvinoite? Daro nwachawo. Ewo, tonana koma we, tonana. Ni wanda umavhuroita basa. Bye bye. Ya. Nhasi ndiri kubanakirwa hangu inini wasundobatapirwa hangu ngoupenyu. Anhuwe ngatikoshese hutano, ngatikoshese miri yedu. Miri yedu itemberi yaMwari iyi, ngatikoshesei. Kana munhu aona hake kuti aasi kude kuite zvekuchengetedza nemiri yedu iyi kaakuda kumhanya kuti hanzi, "He, ndozoziya sei kuti unonaka, ndozoziya." Ndinotaura sezvazviri. Ndoziya sei kuti unonaka, ndoziya sei kuti unowawa. Alright, iwo wakamboenda here kunotenga chinhu. Uri hembere kuti hanzi unoedzwa unoti oversize. Hatidi kudaro. Ngatichengetedzane utano hwedu, ngatichengetedzane. Hapana kunaka ribodzi, kunaka ndatichi kunaka ribodzi. Endi musambofunga kuti hanzi ndakahedhuka nezvandikutaura izvi. Nditori mufundisi pano ndikutokudzai. Kunaka ribodzi. Hanzi zvakafanana stonyeni yakafanana nebota. Mugoti uyu. Anditika ukanyike mugoti mustonyeni kudai uchivhura kudai bota rinosara richisangana zvekuti after 5 minutes hautombooni kuti panga paine mugoti wanga wakanyura kudai. Ndo stonyeni iyoyo. And advantage yaminayo ndeyekuti izvoni vachauya vachida coaching chaidzo ndokuudzai sezvazvo ndokubatsirai sevarume nevakadzi, boyfriend, girlfriends, fiances, ndinokubatsirai rough chaizvo. Ndiri futi a very senior manager in nursing duties panapa. Saka hapana kuchifundisi wacho ndiriko. I'm a neuro-linguistic practitioner. I'm a coach. I'm a counselor. Ndiri author. Ndiri chinesi. Zvese ndiri pano. Kana mukati medical ndokuudza kuti zvichengetedze zvirwere zviriko. Hakuna zvirwere sexually transmitted disease ariko. Muchinyikwa migoti yoyo chingonyikwa kuita unge iyo vanhu varume hamuzvikoshesi ngekuita unge tsvimbo yabofu inongodhokonya nemumapupu emumbare pinda mutereti kudhokonya pese unongobaya bese pese uri tsvimbo yabofu herekewo. Zvinhu zvakagadzirwa raMwari zvichinzi maprivate parts mapublic parts. Miri wako unozikana nevanhu vemurokesheni mese kuti baba vanhingi vakatena vakadai kune chivara chiri pasaidhi apa pebhamu ravo, vakatena vakadai kusaidhi uku kune kamhopo kariko. Private parts anawo public parts. Chirudzi ichocho. Koshesawo miri wako. Itawo munhu ariwo ari dignified wo. Unozikana nerokesheni rwese kuti mainhingi vakadai so. Come on. Let's be dignified vanhuwe. I think ndofunga tinenge tatobhoa because iwewe ka uchaneta ka. Anyway guys, I think apasisina vane mubvunzo, saka I'm quite happy to end this. Thank you so much. God bless you for being part of this live streaming. Pada decide wakufora para. Hello. Hello. How are you, my dear? I'm fine, and you? Is it Sis G? Yes, Sissy G online. Yes. Magadini. Mushe, my dear. How can I help you? Okay, ini ndaida kuvunza maerana ne ana unozchi ana amwe andisi ndiri mundevere sorry ne. Yeah, you can just try. Yeah, you can speak English or whatever you want. It's up to you, my dear. Okay. Ini ndaida kuvunza maerana namwene nana Tezvara nditi. It's not about murume. Yeah. Pane zvakaitika saka ndinoda kuvunza kuti how can I deal with a situation like that? Murume wangu akandiroora akamborwara handiti. Yeah. Ndezvegore rino. Akarwara.
vakoma vake vana bhudhi vake 2 vakanditi ndini ndamuroya saka zvakazoitika inini ndakazovatuka saka I don't know what to do now. From there takablokana hatitaurezwa chose kubva last year. Okay, so nyaya yenyu murume wenyu akarwara rini? Last year akarwara saka ivo vakati ndini ndamuroya. Right. So vakazotaura ndima muroya last year iyoyoyo. Ipapo paairwara vakaita zviya zvokuti vanomuendesa chichi kumaprofit chichi saka vakandoti ndiwo wamudyisa wanga uchida kumudyisa saka mushonga uya hauna kuzofamba zvakanaka saka wakuda kumuraya chichi like it was after our wedding so ivo vaifungira kuti sezvo taita wedding ndakuda kumuuraya kuti ndisare nezvinhu then inini ndakazoita hasha ndikavatuka like mawords asingaite kuti muroora avataure. Right. Inzwa ka my sister ka. Right. Ndoda kunzwisisa murume wako akarwara akaenda nemadzikoma ake kumaprofita wakaenda werewo. Pakarwara ndaigara naye saka ndini ndakaita zvekuhaya motikari kuti tiende ikoko ivo vanditi uya naye kumapostori ikokoko saka ndichisvika ikoko tisati apinda pamaprofita acho takanoburukira kwabamukuru ndo pandakaona vakaungana vakandituka kuti ndindamutyisa tichida kuuraya. Right. Indoda kunzwisisa kuti wakatukwa musati matombopinda muprofita wacho. Tisati tambopinda vakandidaro saka ini ndakabva ndaita zviya zvokudai kusandudzira roko kuti amukoshe ndichibuda panze. Right. Saka ndoda kutaura chinhu. Ini ndoda kubvunza ndiwo vakaroya murume wako here? Andisi right. Inini ndakatogumbuka saka patakasvika futi pamuprofita wacho ndakabvunza vanhu vese varipo pakazara vanhu kuchechi kwachona ndikabvunza ndikati ndokumbira kuti kana ndiri inini mutaure pajekerere pazere vanhu kuti ndini here ndine ruoko. Right. Muprofita akati chii? Akati aiwa munhu uya hasi. Okay, vakati chiva ngatitaure stage mira titaure stage by stage chimbomira zvokutaura zvokuti wakatuka izvo maudzwa kuti hausiriwe wakaroya handitika ivo vakazoti chii? Havangonyarara havana zvavakataura. Saka apa iwewe manje ndakuda kukupa advice handiti murume wako unomuda? Right. Hauna kuroya murume wako handiti wati hauna kumuroya? Aiwa handina pamberi paMwari handina. Iye murume wako apora here uyu? Pora akapora handiti? Right. Akapota apora ari kuzviziva here kuti wakataura izvozvo iwewe? Anga aripo. Okay. Akati chii iye? Hana zvaakataura nokuti aitorwara. Even apora izvozvo hapana zvaakambotaura? Akambozama kuzvitaura kutaura navo kuti azvidi zvavakaita. Chinyasonditsanangura kandirege kuramba ndichikubvunza nekuda kwetime. Kuna vamwe vari kufonawo ibva wangoti gaga ndobva ndakubatsira. Murume wako akati chinyaya yacho iri papi? Murume wako ari kuti chii izvozvo? Vana bamukuru vacho iwo wakawabhuloka ka but iye haana kubhuloka mabrothers ake. Chindiudza nyaya yacho chop ndokubatsira. Iye ari kutaura navo saka iye pakapora akambozama kuzvitaura kuti zvamataura izvi handizvifarire kuti izvezvi chero munhu uyu akanoudza vabereki vake chinyaya ichanetsa handiti. Vakabva vangotaurana ivo vari mabrothers ivo vakaregerana pachavo but inini nana bamukuru vaya hatisi kutaura. Okay. Now iwewe chirega ndikubatsire manje zvaunofanirwa kuita iwewe manje wakatadzirwa ndiwe handitika? Unofanirwa kutaura nemurume wako. Unoziva roti nyaya inoendeswa kwa dai kuri kunzi chiri kuita chivanhu chedu chekudhara unoziva roti waifanirwa kuvamangarira kumadzishe. You were supposed to be kuripwa unokuziva?
Unozviziva here kuti vaifanirwa kukuripa iwowo kukupuma uroi. Unoziva kuti nyaya inoendeswa kumadzishe here iyoyo? Ndinozviziva. Right. Ndoda kudzidzisa chinhu wanika because vakadzi ka some of the vakadzi ka they are in a situation yekuti pavanenge vatadzirwa ndo vanoti sorry. Munhu wese akakosha pamberi paMwari. Urunzwisa? Iwewe murume wako haafanirwi kuratidza kunge sekuti hanzi wo wakatadza. One, ng'anga yacho chiprofita chavakati uende wakaenda, chiprofita chikati hausiriwo wakaroya murume wako. Pamberi pavo vanhu vakakupumha ivavo, pamberi pemurume wako, kurwara kwanga achiita zviro kuti nzeve dzake dzairwara akazvinzwa, handiti? Saka iwewe uri kufara here nazvo izvozvo zvakaita vanhu ava right now, even now? Handisi kufara nekuti chinzwa zvauri kufanirwa kuita iwewe. Taurira murume wako zviri pamwoyo pako. Handiti murume wako? Taurira murume wako zviri pamwoyo pako kuti inini dedika or sweetheart, whatever you address your husband, kuti inini I'm not happy. Kunyarara zvako, ndikafa panapa kapa pamba panapa chaita ngozi chaiyo. Mabrothers ako akandipumha uroi, inini handiroi. Muprofita wanyu wamakatiendesa kwaari akakutaurirai pachena kuti inini handisiri ndakakuroya. Nyaya iyi ika handisi kuda kuti tiendese kwana sabhuku kana muchida kuti tiigadzirise, kana handisi kuda kuti iende kumba kwedu, nekuti ndoda kuprotecta mhuri ino nekuti ndo mhuri yangu. I'm part of your family now because I'm now married to you. Saka inini ndiri kuda kuti iwewe uite video call wotaurira madzibaba vana brothers vako iwawo, uvaudze kuti inini mukadzi wangu haasi happy nezvamakaita kumupumha uroi. Mukadzi wangu haaroi, makazviona mega. Kumbirai mukadzi murume uyu anofanira kuisa value pauri, ovadzidzisa chidzidzo chekuti muri one, you are united, you are one force, you are one voice, you do one thing. Anditika kana iwewe uchinyasitaura chokwadi kuti hausiri wakamuroya and zvakataurwa kuti hausiri wakamuroya, murume wako ngaamire newe. Anditika vazive kuti havangoiti zvese, havangotauri kudherera kwawakaita ikoko. Kana vakanga vakutora kuti muende chiprofita, vakaregere kumira kuti chiprofita chitaura kuti ndiwe wakaroya. Why did they think kuti ndiwe uroi hunofita munhu here? Hausiri uri kufanirwa kukumbira regero. Zvawakaita hazvisi right, wakaita watsamwa. Asi ivo manje vanofanirwa kutanga kukumbira regero iwewe nekukupumha uroi. Iwe wakumbirwa regero, then uchizotaura kuti ndakuregererai, asi inini ndiri kuti sorry wone mashoko andakaita sei. Own up to your own actions iwewe, handiti? Because the Bible rinotaura kuti be angry, but in your anger do not sin. You understand? You can be angry because zvinhu zvinoitika muupenyu, but shoko raMwari rinotaura in your anger don't sin. Saka zvakureva kuti ava vakakuofenda ava they sinned, iwe ukazotadzawo futi mukutsamwa kwako mese makatadza. But ngavatange vakukumbira ruregerero kuti vazive kuti murume wako iwewe newe muri one voice, and havasi vakazvidzokorora futi. But murume wako akaenda nerweseri akakukumbirira regero on your behalf, and yet iwe havana kukumbira regero kwauri, value yako yatobva from 100 to 0. Uri kunzwisa? Meaning kuti even murume wako, God forbid, but tomboti murume wako azofa nhasi, vanhu tapiyo ndio kuti vanokwanisa kana kukurowa, kukutorera zvinhu zvese, kuita anything. Ngabve atotaridza kuti murume chaiye, let him be a man enough, let your husband man up and show forth, protect you, preserve you, kuti vazive kuti mangwana hazvipamwe izvi. Votonyatsotaura kuti pavideo call ipapapo kuti guys, nyaya iyi handisina kuti isvike kuna watezvara kwangu, ina handina mari yekuzoripa, mwana wanhu akafa panapa ingozi, kumbira regerero, handidi kuzvinzwa futi. Muchiudza mukadzi wangu kuroya, handidi kuzvinzwa futi. Makazvinzwira mega kuchiprofita mukadzi wangu haasiri yakandiroya, kurwara kwakangouya ndikatopora. Saka imimi kumbira mukadzi wangu rega, vakumbira regero. Iwewewo chizotaura bamukuru ndakuregerera iwo nezvandakataura. Ndakanga ndatsamwa asi hazvindipi mvume yekuti ndizotukawo munhu mukuru akaita semi. Mashoko andakataura ndiregerere iwo. Kana vakakuregerera kana vakasakuregera yawo iyoyo, iwewe shoko rinotaura kuti waita pako. Handiti you have done your part and there's nothing more you have to do. Taurirana. Okay, thanks ne. Right. I'm just hoping kuti zvichakufambirawo zvakanaka. Usaita zvehasha. Be calm and collected. Don't push your husband.
but talk to him about it. When the time is right, moita zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvifambe, modanana zvokuuraya munhu. Handiti ka rudo pamberi apo. Yendiwo ukasangana nana baba iwawawo kana ukanyakuregera ukasakuregera, love them unconditionally. Kutovada chako chako, because chakakosha unenge waita se watovaregerera pavanokumbira regero chero wakafeka, iwewo be genuine. Maropafadzo ako anobva kuna Mwari if you're like that. Okay? Amen. Thank you. Bye-bye. Take care. Right. There are some people who have been trying to call. Oh, thank you, Philista. Guys, maybe I'll take 1 or 2 calls and I'll call it a day. This has been really beautiful. I'm loving it. I'm loving it, guys. This is really awesome. Guys, maybe I'll take 1 or 2. Can you please turn off? Can you please turn off your live streaming, my dear? Please turn off your live streaming. Ndokumbiro. Yeah, okay. Right. So this person wouldn't turn off their gadget, and like I was hearing myself talking. Right. 1 more caller and we will call it a day. Hello. Hello. Yes, what's up? It's pretty right. Which country is this one? Botswana. Oh, cool. Okay. Nice. Oh, Todiko, what shall we do today? Indoda kuvunza wangu inini nemurume wangu takaroorana ati inini ndine vana vangu iye asina vake. But now zvakuchiratidza kuti iye haasi kuda vana vangu. Unongonzwa nezvaanenge achitaura most of the times kuratidza kuti munhu haasi kuda vana. Even kana paine pakangoita kana ka misunderstanding, ndogara ndichizviona muchindinyera pana pane vana. Uzvibvunza kuti uri mukadzi unganyeya murume wako nevana zvinoitei. Bouya futi imwe issue, kuti problem iyi ndine problem yekuti kutsanangura kunondinetsa. Kouya futi imwe issue, murume wekuti sindakandiroora inini ndine vana vanguka, kuti achindipa mari angori nekafeeling yake kuti kana akandipa mari pamwe ndinezenge ndakutywa nevana vangu, mari haadi kuti mari iyoyo ndidye nevana vaya. Saka handizoziva kuti kana situation yakadai so inoitwa sei. Okay. First of all, are you married? Yeah, we are married. Handina kuti muri kugarisana here, ndati are you married? Legally married. Okay. Akatobhadhara pfuma akaita zvese. Kutoroorwa sekutochata. Right. Takatochata 2 years back. Achiziva kuti mune vana vako vangani vana venyu? 2. Iye ane vana nemi here? Mune mwana here kana mwana? Right. Makaroorwa how long ago? 2 years ago. Ifamily planning here yamuri kuita kana kuti zviri kunetsa? Zviri kungonetsawo. Okay. Right. Hausi kuona here pari kubva problem, my sister? Wakamboita nhumbu here ikabvawo? Wakamboita nhumbu ikabva here kana kuti unatombobvira waita nhumbu naye zviri kufamba sei? Handina kutombobvira ndaita nhumbu, but kana ndakuda kuzobvunzisawo history yake, vabereki vacho ngati vanoziva kuti munhu asingaiti mwana. Because hatomborina kana mwana, but he's 42 years now. Akamboroora here? Hatomborina kana wokunenedzerwa. Akamboroora? Agara chigara wake kuzviya noti kuroora, but kugara nevamwe vakadzi aimbogara zvake navo. Okay, right.
Nyanyi yamai kai haisi as easy as you think. And haisi nyaya yekuti hanzi vana chete. Handi muri kuona kuti vabereki vake zvamataura handisi nda kutumai. Mataura mega kuti vabereki vake vanoziva kuti munhu haazvari. Munozviziva here kuti hapana murume asingadi kuzvara. Handidi kunyanyoita too deep because zvimwe zvacho tiri panapa zvinozodinetsei, right? Murume ane kanonzi ka ego kaya handiti? Yeah, ane anonzi pane ka hormone kaainako handidi kukataura neshona because kati too deep. Tochingoti ego iyoyo, right? Ego iyi zvainoita manje iyi kana kuri kuti zveshuwa haazvari achitozviziva kuti nini handizvari. Munozviziva here kuti munhu iye anoona kunge muri kumushandisa kuchengeta vana venyu nemimi? And chimbomirai izvezvo andiri kutaurirai. Mirai muzwa. Murume uyu kana makarorana naye achiziva kuti haazvari akakuudzai here kuti haazvari? haana kumbondiudza zvake, but munongoziva kugarawo nemurume anofanira kumbokupawo kapuresha kuti chii chiri kuitika, kana kuti angatimboendawo padokta tiona kuti problem chii, ati iye uri pasive haana kana zvanombotaura. Ko makadii kutaura nyaya yacho? Ndinombotaura but anongoti ndiri busy. Busy yekutadza kuda kuenda kwachiremba kuti azivewo nemiwo muchizivawo kuti izvoni munhu haazvari kana kuti anozvara kana kuti ane problem here inokwanisa kubatsirika nemachiremba kana kuti chii. Possibly hake pamwe handisi kuda kumutaurira because handiri kutongotanga kunzwa nyanyu nhasi. Kana kuri kuti akaenda kumachiremba akaziva kuti haazvari, ndo zvandiri kuzama kutaurirai kuti izvoni munoziva kuti zvinopa munhu wechirume hasha. Hasha idzi mangakuda kuti azodziemutira kunani. Kana kuri kuti arinyatsoziva kuti haazvari zvokuti ndiri busy izvozvo ndezvemahwani zvokungonyepa hake because hakuna murume angambogara kana akuma40s ka ogara asingazvari. And the fact yekuti akaroora munhu aikwanisa kunge akaroora hake munhu asina mwana. Kutoroora mukadzi ane mwana kana kuri kuti aiziva kuti haazvari ka aifanirwa kunge akatoimburesa vana ivavawo otoziva kuti vana vangu. But pamwe pacho patinoita zvinhu varume nevakadzi sometimes we make decisions out of emotions handiti? Then pamberi apo reality yozoita hit. Unotanga kuona unge sekuti mukadzi wako yari kutokunyaya nevana ivavawo and vari kutambisa mari and vari kuita sei. Apa iwe uchiziva kuti ini handizvari hangu. Saka manje upenyu hwangu hwahwo kuti mari yangu ndichengete vana veumwe munhu panapa indisina wangu wandinoti wangu uyu. Zvaakutoda munhu ari mature because maturity haisi nhamba yemakore. Maturity is the inner person handitika? The spirit man. Kana the spirit man kachiri ka baby you behave like a baby. Then kochizoti frustrations are on board nenyaya yekuti chi mwana haasi kubatika handiti? If I was you ka anomboita basa reko murume? Deconstruct. Right. If I was you, I was going to put pressure on him. Pressure chacha yakuti shamwari ka inini hazvichanditi zvakanaka. I have kids from my previous marriage. Iwe hauna mwana neni. Hazvisi kunditira mushi. I want to have kids with you if possible. Ndiri kuda kuti inini tiende kwamachiremba tonoongororwa toona kuti what is going on. Why are you not concerned? Why are you not worried? And yet time is moving. Kana kuri kuti uri kuramba uchigarira nyaya iyi makore achifamba. Imune makore mangani by the way? Ndine 38. Right. Time yenyu imimi futi window period yenyu yekuti mukwanise kuita nhumbu without struggles and the chances yekuti muzotadza muite vana vari healthy iri kufamba. Iyewo time yekuti masperms ake anga ari quality and all this blah blah. Andi maamunzwa statement inotaurwa nakuri kuti hanzi murume haagumi kuzvara. Yes, murume haagumi kuzvara but quality yemasperms kana ari munhu agara anotostruggle nekuconceive or kubara anenge achitodzikira value. Imimiwo egg quality yenyu zai renyu rinenge richidzikirawo chi quality. Saka machances as you grow older kana muine problem already machances enyu ekuzobara manje ari limited. Saka zveconstruction izvo ngazvimbezwa paside. Major on important things handitika?
zvekuramba muchigara makadaro munochizogara zvachose. Zviri nani muende mukangoona kuti munhu haazvarika moziva chokwadi mochengetana iwowo chiratidzawo responsibility nekuwa sensible enough because unoziva ukasasaratidzawo kuwa sensitivewo iwo uchiziva kuti murume wako haazvarika. Sometimes maitiro unenge uchiitawo nevana anenge akuona ngori kumusotesa because ye aiti sei haazvari. Chiratidzawo have that empathy, have that sympathy for the men that you love, the man who is struggling. Ratidzawo kakunzwisisa ukayakaya kane compassion mukati sorry because munhu womurume hapana munhu zvinorwadza kusazvara unoziva. And iwawa maybe kana matsamwawo unenge wakutiwo unawares wakuenda kune side because anditi unoziva kuti chero muine vana venyu mese muri two vanhu pavanonetsana vanombotanga kutongoshandisa mwana kana vasingadi kutaura vese. Mwana akabva kuchikoro unoona kuti uya pano kwakurise kuchikoro chakazoda chakadai and chakadai apa ari kuavoida kuda kutaura chi anoda kuavoida kutaura nemurume wake woshandisa mwana. Anditi kauri kuona nyaya yacho. Saka these things can happen kuti mukabhowana iwo uine vana vako unomuignora wotanga kuconcentrata nekutaura nevana kuda kumusotesa. Saka inyaya inorwadza iyoyo especially kana asingabari. Kana ichimborwadza baba namai vane vana vavo vakabara vese vari two kana iwo wakuzozviita dzimwe nguva unoziva kana usiriwo neproblem hauzvioni ndo zvauri kuita. Izvozvi zvandii ndiri kukutaurira kana maakunetsana or anything happens be aware of zvandakuudza izvo. Wozvichinja maitiro aunoita. You find kuti his reaction or his response will begin to change as well to the situations dzinenge dzichiitika. But iwawe nekuti hausiriwo nedambudziko ka unoto I'll tell you the truth. These are some of the things that I come across pane ndichiita marriage coaching iwayaya. Saka ndoziva zvandiri kutaura. I know what I'm talking about. Kuti sometimes I can't go really deep because ndiri panapa. But some of those things, if you're dai kuri kunzi panapa ndine, because usually when I'm doing my coaching handitereri nyaya from one side. You understand? Ndinoterera nyaya from both sides. Separate. Ndinokutreata iwe unotaura nyaya yako, ndinokupa session yako utaura nyaya yako, murume wako ndomupa session yake utaura nyaya yake. Ndozokucombine ndoita yandinoti combined coaching, couples combined coaching. You will be shocked kuti iye ane side of story yakewo iwo une side of story yako anditi. Then I will help you together like that. And you will find kuti kana achito struggle, you see, kana ari kustruggle, kana asiri mu environment iri conducive, sperm quality yake it's very bad. Iwewo egg quality yako will be bad. You have to be in the right state of mind and be healthy every way possible for you to be, kuti munge muine sperm ne egg really healthy because already pane ma struggles. So anyway, I think for now I will leave it like that, yeah? Okay. Thank you very much. Good luck, darling. Good luck. Thank you. Bye-bye. What an interesting session, guys. I think right. Ndika kana pasina munhu anenge afona apa ndasarirwa ne just about few minutes and I'll be off. I'll be gone. Hiya, guys. Have you learned something today? Has anyone learned anything today from our discussion and from the calls and everything else? Ndonamata kuna Jesu kuti Mwari vakuitire zvakanaka kumatima nenyika ikoko. May your marriages be seasoned from above. May you receive your own marriage. To those who are not yet married, I pray in the name of Jesus that you receive your own marriage that is seasoned from above. I pray by the mercies of God that every troubled marriage, every marriage that is on rocks right now, may God intervene in a special way. May the supernatural intervention of the Most High God take over your marriage. I pray for your in-laws. I pray for your aunties, your babamukurus. I pray for you. I pray for your husband, that you shall be united by the cords of love that can never be broken by the enemy. Anything that the devil has planted in your marriage, anything that the devil has planted in your family, I command it to be uprooted right now in the mighty name of Jesus. I pray that everything that is about you is now
about to turn around to your advantage. May you have joy unspeakable in that marriage. May you have peace that surpasses all understanding. Peace that will sustain you even as you go through the midnight hours of your life. I pray even for this man that has been brought before us who is struggling to have a child. I pray and I release in Botswana right now, my brother, wherever you are, the word of God says in Jeremiah 32 verse 27, nothing is too difficult for God, even for you. That issue is not hard at all. I am here right now. I had 9 miscarriages before I held my boy in my hands. 9 miscarriages before I held my boy in my hands. I want you to know, my brother, wherever you are, look at this boy here. Can you see? That is my son right now. That is my son. And we named him Kunashe Ryan. Kunashe Ryan. There is a God in heaven. I believe and I trust. I decree and declare you are surrounded by innumerable angels wherever you are. You are in the church of the firstborn of Jesus Christ. You live in the New Jerusalem. You live in Mount Zion. Right now, I release life in every dead area of your life. If you are struggling with short-temperedness, if you are struggling with anger and bitterness, I pray the enabling grace of the Most High God to forgive in the mighty name of Jesus. I set you free right now. I release you right now in the mighty name of Jesus. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with you everywhere where you go. May the countenance of the Lord shine upon you. May you be blessed as you stand up. May you be blessed as you sit down. May you be blessed as you come out of your house. May you be blessed as you go inside your house. May you be blessed in every area of your life, in your businesses. May your marriage prosper even as your spirit prosper. I pray even for your children. If you have disobedient, rebellious kids, if your children are on drugs, your husband is on drugs, your wife is on drugs, your husband is an alcoholic, I pray for God to orchestrate circumstances and situations in that man's life so that he will stop every evil doing that is doing, every projection of the devil against your life right now. I destroy it. I activate the broomstick of destruction right now in every marriage. Let the devil be put to shame one more time. No weapon formed against you shall prosper. Every tongue that is raised against you in judgment, I condemn it right now. May you walk through and run through the troops of the devil unharmed. May you leap over walls of resistance in the mighty name of Jesus. May you be unharmed in the mighty name of Jesus. I pray right now that you will come back testifying of the goodness of the Lord in the land of the living. Those who are looking for love, may your path cross with the divine men that God is putting in your life. May your path cross with that woman, with that man that God is going to give you. May you find joy. May you find a shoulder to cry on. The grace of God that is upon my life, that is upon my marriage, I release it in you in the mighty name of Jesus. I pray for all those who are sick from different kinds of diseases, sick in hospital, sick in dungeons, sick in the streets, vari mumagoronga, vari mumarodi, vari kurwara vari mudzimba, vari kurwara vari muzvipatara nekuda kwezvirwere zvakasiyana siyana. The word of God says in Psalm 103 verse 3, He heals all our diseases, including that sickness and disease that you are going through, including that sickness and disease that your husband is going through. I thank you, Father. I glorify you in Jesus' name. Amen.